Hi guys. Ndubana notika nda kupinda pa live tausenda ma message ka zvakaoma. Right. Asa chingombeya masiti muchizbei na Viola kokubasa muri kwere Hesi Tracy wa King. How are you Warova? Long time. How are you dating Deben? Alright guys, it's time to share life and share life. Okay. Share life. Tinenya pisa. Share life. Nai zvako rashi. Ende zvakaoma zvanoitirwa nevanhu ivava madhairisi waya. Yes Kundai. Nandatouya kandikati Kundai chakachanga muya kuseri. Kundai nichazokukumbira kuti ukwire pa life. Kundai mwana wangu anoteerera uyu. Nichazokukumbira kuti thank you Lauren kuti ukwire pa life. Anditika yes. Kundai akutotega maadmin. Yesi chipka mabi. Jiri say. Share the life, guys. Share the life. Yes. Saka, ndauya ne one of the ladies. Thank you, Charles. Ndauya ne one of the ladies. Akaenda kunoromba, akaita bofu. Saka itai muchishare live, guys. Ndauya ne one of the ladies. Akaenda kunoromba, akaita bofu. Aruda kushare nyaya yake maitikiro ose azvakaita kusosvika asvike paave nhasi. Anditika saka thank you Natsai. Saka share your life guys. Share the life. Share the life. Share the life. Life. Hey. We see, we don't judge. We listen, we don't judge. Haikona kutaka ndokudaro zvira itsitsi kumkandi munyobhundusi Bruce Rashid. Kumaita sei. Right. As I know, I love you from Fiji, right? Guys, ndokumbirawo kuti ndimbotaura chimwe chinhu. Chandoda kuti ndingotaura sandadedza munhu wandauya naye kuti akwire apa. Anditika guest iye wenyaya yake. Kana muchiya ku inbox kuma messenger, please respect your messenger evanhu. And tichi respect your kuma messenger. Ukauya inini ndo kupitsa kunogona kupindurwa nemadmin esane access to messenger. Ini kazhinji data time messenger madmin anopindura, but this particular one ndakapindura message yakauya ichita kungeka kundibvunza andimaona, then yanga isingadi explanation. Message yanga yakatonyongwa kunzi nice simeli munogona here imubvunzo kwa munogona here kuassista mukadzi akasitaka ku Nigeria nevana vake akatizwa nemurume chichi ave nemakore ku Nigeria kuti adzuke ku Africa. Ndobva ndangopindura kuti no. Ndoda kuti mutanisana enda mberi pamwe ndiri wrong guys. Ndakangasa kudaira here. Tanga imandipindura pamusana enda kumberi pamwe ndiri wrong. Mubvunzo wakauya anditika sisimeli munokwasirga indifeni chitoverenga mubvunzo wachona. Mobva mandipindura kuti aiwa makakanganisa kana kuti pamwe kuda ndiri kumanya andimaona anditi hi Sisimeli, hope you are good. Anyway, mungakwanisawo here kubatsira one of our sisters ari Turkey
kunigeria akasiwa ikoko nemurume nevana 3 murume akaenda kuAmerica 2022 and never went back or to support the Zim sister. She says it's tough and her wish is to come back to SA, but mari ndo yasina. Antika ndova ndati nope. Ati kwanisa ti asise inope norwata ngosikwazitanditika because of the reasons dzamunoziva pano imini kuti makataurirana imi makatoti nyaya dzavanhu vanenge vari kushava vematiketi chimbomirai mushure mekunge maitikachi maita ska ndobva ati alright zvakanaka ndofunga after 20 minutes azondinyatsondinyorera tsamba chaiyo manje andiona hesikani Shelton Chiyangwa mazhambe uriseiko mazhambe hanimona zvikanzi paplatform with your influence ndafunga kuti paplatform penyu muchatora nyaya imoenda munhu opiwa mari obatsirwa anditika saka muda kuti munhu afirewo here shuwa kuNigeria ikoko anditika zvikanzi ndashamiswa kuti mungandipa mhinduro yekuti nope and I was expecting you kuti Anzi have been my role model for the longest of time. I was expecting you to meet something and denda ngandauya nenyaya dzana vheko de mamanya kundipindura girl madam are you okay madam guys do you know kuti tine duty of care munhu wese duty of care rekubatsira mumwe munhu it's not only sisimeni vari pasocial media unobatsira vanhu you can also help iwe unokwanisa kubatsirawo vanhu unokwanisa kuindawo kana waona kuti ndati ndine mareasons pana kuti unyore muraparamba if you wanted to hear why I said no the next thing you were supposed to can I please ask you why ndokusenangurira kuti no nyaya dzematiketi evanhu vari kure anonetsa vanhu vakaramba because tine rakangara kuchisisa pataiti pano £1,000 remunhu akatengwa tiketi akasakwira mari ikadyiwa. It's a lot of money. £1,000 mari ikatongoenda just like that. Entitlement yamunozoita imwe yacho nakagaizika handizvoba hazvisiri izvo. Panyaya iyi hapana panopinda vheko, hapana panopinda nyati. Nemuchango chinye goma zitei vanhu ava. Ina pana vanhu vamboenda ku-inbox kula ndikati nawe ndipoka nyaya dzavheko, ndipoka nyaya dzanyati. People they come to me. And that's my job. So iwewe dzaunoda iwewe ndizandofanira kuti ndiaddress. Ndinofanira kuita category. Do you know the amount of people guys vari ku-inbox kwangu vari kuda help? Vakauya kudhara. Do you know the amount of people guys kuti pamunogara chikuza ndoshautira tikudini? Pay zuva roga funzai maadmin tinoreceive 4-5 cases every day. Ndikudawo help ndiri ku South Africa ndaumba ndiri kunyika ipi nda kune ndakasaka kuno kunda kumba naye matiketi acho ndikutengera vanhu zvitori nani kutoona mukutoko ndarura kwanzi nokuti ndafunga kuti kusaka kuno assist vanhu vanozikamwa. Muri kuona the mentality yanayo kwai because tongoti kuno assist vanhu vari famous ndobva ndamubvunza kuti mai vari kuva esitanya ndikati mai vari kuvakigwa unovaziva. Do you know her? Is she famous? Mukadzi weproject yekuvakiwa iye. Do you know her? Iye musikana tukanga tatengera tiketi yokufijuu taimuziva. Ndiye vaimuziva pano. Vanhu vese vamunenge tuna chibasa pano online apo tikuti ndingati vana Jesse vaya taivaziva. The list can go on. Nai muti ndangomti nai unoti hausi muyedzo wakundivigira hausi muyedzo naidear. Hausi muyedzo kundondipindira kundiviga shwa ku-inbox zvinhu zvakadai hausi muyedzo. It's wrong guys. Na munhu anokwanisa kuenda kuembassy obatsirwa neembassy ikoko kwaari. Saka vanhu makutokwira ndege kuendeswa nevarume venyu mumaNigerian kunyika dzavoko. Handimaona mutonoti kana zvasitaka kuno kutozopiwa mari nana Sisimeli kuti tidzokere Sisimeli achatipemhera mari kuti ndidzose gwega ndimbono try. Hi Timan inda hello mukoma Temba inda kurova. Kana ndimiwo guys musainde kuNigeria kunokwira kudai kunorovera kuNigeria kune vanhu venyu kuNigeria muchiti tizokuunganidzigwa mari. Musadaro kuNigeria koko kune vanhu vakawanda mazimba akasitakira ku. Hasiri yoga wauya naye uyu bhuru wangu. Kune vanhu vakatowanda mazimba ndofunga titori ne about 6 cases dzevanhu vakasitakira kuNigeria ku. MaNigerians akwenisa kumusha kwagadzana nokudhamba takuzviziva.
ukaenda kumusha kwavo kunodhambi wako musainde vituka chinozocontribute kwamari navanhu kana mainda garai ikoko mobika egusi supu muriko morima yam pounded yam murikoko handiti musadaro guys musadaro nangoti ndipadarike because message yacho kakunditi ndo zvaari kana kuti antibo akuna message azoya akakumbira regera akati I'm very sorry and sorry but mamessage ana kuti transcend nakuti nganditaura wangu kuti guys chokwadi chokati mamessage kusati wanyora tangu watansawo yes kanpuki tanga watansawo kuti ndikunyora kuti kudi chokwadi ne wanga uriwo kutouya utora kuti my sister ndiri follower yenyu sisimeli zvinhu zvandiomera zvina kudai ndaitogona kutoacta kuti you know what kati ukunditikumbirira zvomwe munhu woamheno munhu wawaona nyaya yacho amheno kwawaiona kunigeria kokoko kwaari kokoko hausiri iwe nevanga uri iwewe kuti sisimeli ndiri mumwe wenyu ndakatositaka kunoko I was going to go out of the come on guys mumwe wenyu atingamusiya ariko muda kuti dini hi my Jeremiah how are you but munhu wati nahamuzivi kwai ndakangomuonawo mune saka makunotoranyadza kuti kune mamwe magrupu botikagatinze kwasimeli batsire musadaro guys kana uri iwe wasitaka uri wepano unouya uti yes handika simeli ndakatositaka ndiri munhu wezvo kutodaro onai tokubvunza kubvunza tione turi munhu wedu tikaonawo usho toti guys hatingasii munhu chero akanga aita akachifambira ratingamusii regai tidini regai tione kuti tamubatsirawo munhu usho saka ngazvipere izvozvo guys right mai Jeremiah muri seiko Hi sisimeli muri sei muri right muri sei muri kuona here muri kubudira ina ndikuona ini kana uri host hauchaoni mazuva ano yakabviswa hauone munhu pane vari blank apa ndikuonekera handizivi madhansi muri kuona here apo madhansi ina handisi kuona mbera nditosa nemefoni ina handitooni zvachose ndatotozviziva because zuka akabvisa option yekuti isusu tinoona hatichakwanisi kuona inini muri kundoona ya muri kuoneka muri kuoneka very clear akachinja option mazvino muri pamusoro ndiri pasi ndiri right my Jeremiah how are you doing I'm doing fine tatamboenda kuchikoro kwemwana okay ndakuonai chazvo kwemwana muchipa mwana present yemhepo otherwise the mental health wise you know everything how are you doing how are you coping are you okay are you good are you coping on in everything I'm okay ndisati ndatanga matherapy sessions akanzi ari kutanga next week pane vanhu vakatondirongera it's booked it's certain musi wemonday ndenge ndakunotaurawo nevana mazvikokota nekuti chiri kunyanyondinetsa sisimeli kana changa chiri chekutoita mapanic attacks anxiety kuti all right besides no. Sometimes zvimwe zvacho zvinenge muri kuti apa pamakagara chinjai position nezvakasvika point yekundirwadza nekuti but pandakaenda ndakamotivetwa kungoconcentrate nezvanhu mai Jeremiah chinjai position endai kudhuze neruta pamakagara chapo network iri kutiza endai padhuze neruta mai Jeremiah network ndofunga vatofreeza network ndovandaa kutoti kuZimbabwe kwafa kuti vaende kudhuze nekune ruta kwacho ikoko because shuwa iri kutonetsa kana vaine ruta vafa kutoti vaende kana pavari life has to go on. Oh my guys, she needs to feed those kids. Look at zvinoita Mwari. One of the kids atove head boy pachikoro kuna kuti anogona ku head boy awite head boy uri dofo kuna kuti anotogona chikoro and she has to go on. She has to wake up every day and work for those kids. And despite any odds, she has to wake up and push kuti vana vaende kuchikoro, vana vadye, vana vapedze chikoro. Yes. Asi munenge mune
tombozvida here zvemadhokita anodiagonisa pano vanhu musina kumbocheka munhu naini. Admin garai comment section makamirira. Majeremiah, itai muchidzoka tione. Itai muchidzoka tione. Itai muchidzoka. Yeah, ndaigedzunga ramba ukamata pasi. Uchingozvinzwira wallowing in self pity. Ndichakutarisa magi, I will check on you. You have to stand up and work for your kids. My Jeremiah, buda ipa life mudzoke. Yeah, all right. What's that question? Ndanda kutoti ndisingasaone green button. She has to. Yeah, my Jeremiah, buda ipa life pano. Itoita inge mabva life mudzoka. Network ita inge mabva life mudzoka. Itombo buda itange mabva life nepa sisimeli inoi mudzoka futi pa page. Mbobuda mudzoke. Network yenyu inotoda izvozvo. Mbobuda mudzoke. Guys, wanakondoka saka nezvakakomba mukati meupenyu zvakakomba, but at last unozongosimuka, you dust yourself and you move. Zvokuti ningi wati kudini, ningi wati ani wati kudini, hakuna vanhu vachazombofakanyarira chero kana chakanaka sei. People still talk. Chero kana people, we live in a world where people talks. So zvokuti ndingani kudinzvo ndakavaudza vaJeremiah panaitaura nawe, ndikati my sister, ndingazvipinda kuzvuda doko. He said, I don't think attitude. Masamberi, move, my sister. Usamberi panzvimbo 1. Ramba uchimova. Let us talk. It won't change you. But the more we talk, the more the doors are opened for my blessings. And it's true. It's happening. The more we the more blessings it does. Because the money Ediboy aumboisi ediboy uri dofo azvipoiti vachokuti uise ediboy uri dofo saka pora chikoro chesa mwana ediboy dofo handisati vanesa mwana nehunhu mwana anogona muchikoro handikuda henyu kwenyu henyu kana vachisa madofo handisati nambozviona handisati ini uediboy ndinoziva kuchiswa munhu anotogona munhu anetsika ndozvandoziva pachikoro munhu anetsika ane hunhu ane discipline ane ndozvandoziva. Kana vakatadza vabegai vadzoki, kana vakatadza kukwira ndovaisa paWhatsApp. Vanhu vanongutaura guys, musakudzosegwa kumashure nekutaura kwevanhu mazviwa guys vadzoka. Musakudzosegwa pasi kutaura kwevanhu, people will talk, we always talk. The same way that vanhu vanotrenda vamwe vafa. Hatombo vazivi kana kupasisha media ungasira sika nafa nongotrend. Ya network yenyu kunetsa vaJeremiah, mune router here kana kuti iri mufoni. Ndine karuta saka kanenge kakuda kupera moto kanga katodzima asi ndakabatidza. Alright. Right, saka ngatingoti tipedze. Right, tatenda vaJeremiah nekuti at least muri kugona kusimuka, muri kufamba. Sezvo ndakangokudza my sister regai ndingotaura ndingotaura vanhu vachinzwa. Hapana chekuramba makavata pasi ende ma comments zvaizvozvi musaverenge chero page kwenyu. Andika itai yamuri kuita. Anditi maona. Vanhu vanongotaura. Chero ndakaita chakanaka ndikachata nhasi chero kucheta chotowanaka. Kunongoti kucheta nezihure. Kucheta nhando. Ndatoka zvinoko avachai zvokutaura chero mukadi saka let them talk. Jeremiah, there's people who have been through worse masipano apa panotaurwa nyaya dziririwo pano paplatform. Munhu anotaura nyaya yake yeupenyu hwake. Dzimwe nyaya dzatinonzwa pano tinobata musoro, kubata musoro chaiko chaiko munhu achitaura, but umubvunza kuti how are you surviving? Wokudza kuti I had to stand up, I had to dust myself and I had to move on. They are doing well in life. Munoona zvinoita Mwari, panovharwa rimwe to rimwe rinovhurika. Vana vaya mwana uya unonga chipuwa uheadboy uya anotobva anotogona chikoro and ane discipline. Anomaona. So munofanira kuti everyday muchimuka mutarisa vana vaya they have to push you to keep going no matter what, no matter zvichirema musiwoyo. No matter what, because you're not a single mother. Most Tongomira, most Tongoshandra, there are so many single mothers out there who are doing so well. Good marriage, Sevakadzi, Asika Sharapa, Ongashman Kizik. Haniti, how can Shman Kizi? Haniti. Sakamusa Salamchi, necessarily out to din. Major, check it, share to Mambure. So, my Jeremiah, it's also said diary, says similarly diary span. Takati, Tinoda Kutiti, quick or something. Just to dress you because you were undressed, my sister, by that friend of yours, the person that you called a friend or whatever, that snake in whatever. Cynthia Kaya, Animona. Akakukurai hemp.
akakumisai apo makashama muri munhu wechikadzi akakurira tese vakanhukadzi takafananaka akatimisa apo because mukoti hamusi nyore kuti muende kunotaura exactly nemwe zvaitika hani munoona zvinenge zvakatooma but you had to do it because papasina choice makava mukoti and after that taitakadzwa kuchinzi vanhu ava vakaenda kujere taiti at least justice yaitwa vanhu ava they walked away. The reason why takagoziva ndekuti pane zvaitika pekutanga before maenda kukoti makatotaura mukati makaona makatadziwa futi one marege passports vanhu havachada so with Zimbabwe inoraramiwa we know what can happen so takangoti semadzimai okay let's cover shame yeumwe wedu. Let's put a crown andika because takatarisa kwazvakatakira pavapo anditi pekutanga mumba makataura imimi mega kuti mumba manga musina chekubata so mama kuenda kufriendiwo muchidai andimaona kuchizama kudhila kuti muzodosvika pakunobatwa handi yakairi yekuti ndiri kuzama kuhasila kuti ndise chikafu chivana patebhuru meaning to say social media yega it's not enough harisi basa social media it's side hustle you need to be having something to do wojekera nesocial media paside ndozvatakafunga isu sedhiarisi pano tikaona kuti rega tiite GoFundMe to help you start up something andika social media moramba muchiita side hustle yenyu muriko kwamunenge muchiita zvenyu ukoko muchiita maskits enyu asi moita chimwe chinhu chinojegera kuti chero zvoita sei renda hamuzoshaya chero zvoita sei mukadzi hamuna kumagwara ndose hamunoita skiti vana kuchikoro vanongofuma vachienda andichimaona so takatangawo GoFundMe yedu ndofunga ndakakuudzai asi ndakungotaura zviri official pane vanhu vanozviziva zvavo noti ndo vanhu vacho vakabvisa ivava takatangawo GoFundMe yedu pano tikakumbira one of my kids pano kuti ticreaterewo ari kunoku akacreata vechidika akacreata GoFundMe yenyu tikati I'm so happy because takakuona yakazara manga muri kuSouth Africa muna Loveness takakuona zvimaclip zvangu tikati aiwa tiri kuvaDisturba let her enjoy the holidays kwava togoone mumwe vambofurugwa nemhepo atingadi kuvaDisturba izvozvi kana vasodzoka tozovabata ndokudzoka kwamaita ndokuzokubata kwanoita kuti mari yenyu yakatokwana haina kumbononoka saka takuda kuti chikudi mupiwe mari yenyu pano paplatform munhu wese achiona nokuti handingataura ndikati vanhu havari kutaura havashaite kutaura mangwana kunonzi vakapiwa mari kuseri yakashota vakabigwa mari vakazodai mari yakabiwa handimaona saka kundai ise request ndokumbira use request kundai can you please come one of my daughters wandakataura naye kuti avhure GoFundMe aite because nyomari inandiwa zoda kuti remaGoFundMe nekubata mari andiite pano padhasi tine vanhu vanoita izvozvo so she was pastandby nangoti ita GoFundMe yakabva aita ichibva yangosarawo saka uya tione kundai kwira tione ediwe mwari akuitire zvakanaka upenyu kwamuri thank you so much mwari akuitire zvakanaka for fixing my crown it means a lot anditombozive kuti ndoti I'm just so grateful kundai kwira kakulive kulive nanchipa kuti kana muchida kuti ndibva ndaita izvezvi ndiuye nditeiripo because ndingaaply vanozokwanisa kuminimize yes chibva wasenda ndimaidzeremaindiseni uri kuda madetails so let me start by transferring mari yacho kubva kuGoFund. Just give me a minute. Mbotaura yenyu nawo ndichiita ndokuzenda pedzi. Saka akutransfer mari. Target yedu iripo paGoFund. Guys, target yakani mari. How much was the target kudai? 2.2. Nanga iri 1.6 but takawana 1.557. Uyanga 1.6 takaita 1.6 saka pakuchita 47 pakuchita chi £3 pakuchita £43 kuti guys pakuchita £43 ka ndokumbira uyasaka transfer ya mari muise £43 ini tokwana £43 guys ngatisei kana GoFund link in comment section kana GoFund link in comment section it's only £43 iri kudiwa tikwane target yanga kaisa andika it's only £43 tikaisa £5 £10 £43 inongokwana kana £20 but £20 anongosana vanhu 2 umwe wese akechi £3 andimona ozanzi target yanga 1.6 all right saka guys ari kukanda link I'm gonna pin the link and don't forget text vanoteksa mari nai kundai
I think it should be 5%. At standard check, I'm going to go check. This amount, I'm not sure. Ndikuti nditata mucomment section kuitira kuti anenge akuda link ndomutumira kuinbox. Okay, link guys tikuda 43 pounds chete, 43 pounds. Andika kana ikazodarika uyoenda kumacharges ari kutaurwa. Andika ikazodarika enda kuma uya ari kuningira ari kuenda mberi taxes acho. All right, Jones, no problem. But can I have down speaker per amount? Wedzera yobva not 1.8. Link is 1. Inowedzera yega. All right. Okay, hanziri kuwedzera yega. All right, ndosaka ndakambona munseti 1.6 mwendo all right. Hanzi inowedzera yega kana makusvika pa inobva yawedzera makusvika pa target inowedzera yega target. Ndosaka iri kuwedzera target. Hanzi I will send you per later. Isaisinely I will send you per later. Manje ndatoye pa live achakwanisa kuita. Ndofuna ndushandisa. I can't maifei ndatoti pa live. Guys, pane munhu anogona kusere 43 pounds maifei u compensate it. Pane ranogona kusuppose inini ndofuna ndushandisa. Pane ranokwanisa kuisa 43 pounds anozobata inini ndopiwa na bro wangu bro wangu ndondowari. Ndopiwa na bro wangu zozote. Ichisa iwewe achandipa ichisa ikundai. Achandipa inini ndokuzoseka. Right, saka yakwana target. Let's see kuti akutoita izvozvi nemachasi achina kuti inosvika pamari. I don't know zvamuda kuita maijeri makati muda kuvhura candy sweets. I think zvinounza mari shoma izvi zvinomhanya fast. Anditi mona zvinokunza kupera zvokunza kuodwa zvokunza kupera zvokunza other than kutengesa chinje. I think that's a good idea. Tingazofara one day kuona mane kashop kenyu kamunomukawo everyday muchienda vana vaenda kuchikoro muchiendawo kushopu kuya muchiswera muriko muchiitira maskitsi enyu pasho tingafare zvisingaite. And then guys regai titende. Thank you so much, guys. Thank you so much. Chiregai nditende ndichidai so kuti zvisaita mutauro nokuti panapa ndinosapotwa nemafamily akati wadei. Toda kutanga nekutenda Mighty's Diaries. Mighty's Diaries zvichiitika izvi ndo vakaimhanya vakaita first kusvika kuna Jeremiah as usual. She's normally the first person kusvika panenge paita panzi paita crisis yemunhukadzi vanomhanya. Tara chokwadi pamberi paMwari. She went there vakanobata Jeremiah vakatora Jeremiah tikanzwa kuti tinzwe nyaya isu takanga tangonzwa makuhwa achibuda kuchinzi kune socialite tikatoti socialite ringave pfungwa never in a million years ndakambofungwa kuti kuchabuda sana Jeremiah ndakatozochamusika ini night tokutoti tave naye. So she played a very important and big role. Andika nokuti ndosvika patiri panapa munhu akavhura door iri ndiMighty's Diaries. So tinoda kuvatenda pano handimaititi kwamuri ikoko itirwai nyasha ngadziwanzwe itirwai zvakanaka nokuti dema musina kuburitsa pamwe taisazomboziva yangozorohwa underground ikazongopera iyopera nyaya yachona pamwe koti taizongonzwa dzatichazivi chaiko kuti zviri kunyatsokufamba sei handimaona but makaita zvakanaka mukaburitsa nyaya ende hamuna kugumira ipapo. Hamuna kugumira masvika paaigara vakauona kuti panga pasi munhu wasocialite anozikanwa panga pasiri very conducive kuti vagare vakaita action kuti vabvise ipapo. I was following, I was there. Handimona vavaise pakanaka pekuti vakwanise kugara. Saka guys munoda chakanaka chakaita sei vakasosa kuti vabvepo vakabva ipapo vakaisa pakanaka hazvina kugumira ipapo. Mwana wavo Bruno akasimuka anditi akaisa furniture takaona Jeremiah vachitenda akaisa furniture mumba imomo. So tinoda kutenda nokuti vakatitaridzawo kuti tione zvechokwadi kuti ndopo zvinhu zvacho zviri kuitika izvi. Even life yavo dei vanga vane Jeremiah pachavo kutaura chokwadi pasina kuenda maititi havaizombofa vakaburitsa mubaba havaizombofa vakataridza pavanogara ende vaizongorara machongori mumba imomo because hapana munhu aizomboziva kuti ndo life ikuri kuramba. Handimaona but patakaona kubva kwavo people need to stand up kuti no havangakwanisi kuti vadini vagare apa munhu anoita maskitsi achida kunakidza vanhu achidini kureva kuti hazvisi kubatana ngativabvisei. That was good. Bravo to you Mighty sandodzei. Ndaizobuda here guys ndaizobuda zvenharo nokuti pauya munhu otherwise handingaburitsi unenge uchiseka nokuti pane vanhu vanosekana panotambasa vanhu vanosekana. So tinoda kutenda Mighty's Diaries sure nezvinhu zvavakaita zvose izvozvo toda kuvatenda. So ndaona team Kate family yanga yakutogunun'una saka inini ndachigadzirisa guys handitika
Ngatichifambai pamwe Thank you. chete. Thank you so Ndagadzirisa much. ini. Ndakamirirawo Thank right you. opportunity yekuti tizodiwo Yeah. tizotendawo pavanouyawo. Thank you. Takamirirawo I nguva want to yekuti tell vatendewo you. Yeah. pavanouya. So Yeah. tawanawo mukana wacho vauya nhasi takuchitendawo zvakaitwa namaititende. Maititira bai muchienda mberi. Musamirira apa. Panoita futi rimwe Thank dambudziko you. simukai futi. Yes. Go and cover the gap. Yes. Isusuwo kuno kuzasi Yes. tinotozoonawo imi matodiwo matozozvibudisa kuti okay anomaona iyi yanga isiri kesi yemunhu, it was just a case yekuti munhu mukadzi wese akabatikana. Antika mukadzi Yeah. wese anga Yeah. achida kuita something, so yanga iri kesi yemunhu wese. Yeah. Andimaona. Thank you. Yes. Thank you. Thank you, sisterhood. Thank you, my sisters. Thank you so much. Thank you. Yeah. Musacheme zvenyu maichirimai. Tiri pamwe chete. Tiri pamwe chete zvedu. Ndichimirira nhingirikiri guys, hanzi donate 40 pounds. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Esa 40 pounds. Thank you guys. You can still donate if you want. Isai, you can still do it if you want. Hapana ari kustopa so far. And the other thing, my Jeremiah, Yes. chiripo ndechekuti panapa paisusu semadiaries tagara tatine function yedu toita mafunctions edu tatotongozvitawo function yedu tichienda kuDurban muna September kwatinenge tichienda hedu kunongonofugwa nemhepo semadzimai kuno kutinotobvawo nevakadzi vakati kuUK tichingosangana tichingofara. Then mukutaura hedu nyaya dzedu pano wanakabva naye maisisimeri majeremaya mungada kuti vauye tikati hatina problem isu kana chita chikanzi because ndikufunga kuti timbovabvisa vafurwe nemhepo handika vambobva paenvironment vambojoya vambokanganwawo tikati hatina problem. Saka tikabva taita munhu wedu pano akabva avolunteer kuti ari kuda kukuitirai zvese. Tiketi renyu rendege, hotera yakabhukwa nezuro paThe Edwards. Guys, chekai The Edwards. Chekai The Edwards. Hotera yacho chekaiwo The Edwards. Muende kuThe Edwards munocheka. It's one of the best hotels. Kudurban ndekwe matourist guys. Ukaona tichiti one of the best kunosvikira matourist woziva kuti hotera kwakapenga. Ndo kwavakabhukirwa nezuro. I think it's for how many days? Let me check kuti madays manga. I think from, let me check. Madays manga. Mogadzirira muchiziva. Isa booking yacho. September ndanonokerwa. Right. Susan handikwanisi kukuedha because pana nhingikira handikwanisi kudayira Susan because pana uyu pana Kundai handikwanisi handisina kutokuedha pakoli yaKundai ndikutrai kusuna 4 nights i4 nights idzi i4 nights saka mune 4 nights muripo tondoari tetine mune because tichatombonakirwa zvedu tiriko mudapinda paauto activities mune 4 nights. Yes, muchirarama kasoft life muchienda kubreakfast tinakuona ebreakfast moenda nechistiki chenyu moenda nechistiki chenyu muchienda breakfast ipapo. Dina don't worry madzimai isusu madzimai achabva kuno kuti change chizoona kuti tiri kukavha munenge muri muprogram yedu saka don't worry but breakfast kuhotera kwenyu ikoko ndokwamunenge muine breakfast. So yeah, 4 nights I think from Monday to Tuesday morning or so, I don't know. Then tichangobva kustraight kuHarare mosvika kuDurban nendege yacho tichatuma munhu kuzokutorai okuunzai and then mozodzokera futi kuenda kuHarare straight. I don't make it. Thank you so much. I can't wait. Pane angadi zvine basa rei vanokwira paairport. Panenge pane vanhu pane yanga vadi voburuka paairport panenge pane vanhu pane yanga vadi vanokuya kuDurban tetinava pane zvakapana anoda kuita chinhu ngauye avaite kuDurban kwatiri tione kuti panobuda zvakanaka here. Dheti ndiwayo dheti ndiwayo munotouya 4 nights tinenge tinemi kune maactivities akawanda achaitwa ikoko kuenda kumvura kumahelicopter tinenge tiri paground and then muchadresswa nemabhotiki 2 evamwe vedu pano
Kune boutique yaSisi Marvelous iri muHarare, idhusita racho ndakuikangamwa ini rinozikana. Muchaenda ikoko munodreswa, munotora zvinoenderana nebhodhi yenyu zvekuti muzopfekawo pafunction, bhutsu nechichi zvese ko munotora. And then kune imwe futi kwaSisi Magi muchanotorazve kana muchida kuochinja izvo zvaakwamuri anditika. So tichakupai mafoni numbers avo, tichakupai mafoni numbers avo kuti muzovabata, then mokwanisa kuti mudini mupfekedzero wamuchada. Then kune munhu wemakeup here kuningikiri guys ari kubva paDiaries ari kuita vanhu makeup ndiani? Ari kuita makeup guys, tokumbira kuti include pa makeup ipapo. Ari kuita vanhu makeup include for that day in particular. Uvaningirire. So guys, ivo vachizouya kuDurban uku muna September, timu risina kukwanisa kuisa paGoFundMe paya guys, mukangovapawo mukangoitawo kaka 3,000 kana 4,000 kuti vafambe vakaisawo pahomwe runs, ritaura runs, handi munenge magona kuitira kuti patinokwirawo paya patinofamba tichienda kupokanda kutawo shopping zvehembe kusotanga wakachipa zvinhu hanimaona vakada kutawo shopping vakada kutenderera vachifambawo vanenge vane kamari kavo mumwe vanenge vachizviburisira kuti vasafile awkward. Andimaona vasafile awkward kuti tinondongoburitsigwa mari muzati kuti mukadzi mukundopedzera kufila awkward. Andika kana uri kuda kuvapawo and I think 4,000 would do. Hapana paungadya over 4,000 per day, but iDurban guys kwatinobudira hatikuzivi. Andimaona tinoti tiri kuenda kuholiday, so kwatinobudira hatikuzivi chanobudire handimazvona. So 4,000 anenge achida zvake kuvabata ari maruns, please get hold of me kuseri ndokulinga navo anditika, and then kana madhetsi osvika sousenda mari yacho anditika, kana kutipa mari yacho isusu tozovapa vasvika kuti mari yenyu iyi yekutendererawo muchifamba muchidini. Anzi pana yakapinwa yanzi chisimo muvhundisi ari kuti tinoitwa manicure, ndipewo maijeje maitiroitwa manicure. Kana vakauya vasina kuitwa vanogona kubva vakaitwa kuHarare manicure. Kana vakatikaona munhu atotaura panapa kuti ngavaendi vaite muDiaries kwake kuningirikiri uko kunonzi kusaluni vanobva vakaitwa. Zvatingaita iwewe tovekile chiti pa1,000 racho remanicure tiwedzere pa4,000 atiri kutsvagai, chiti pa1,000 tola, chiti pa1,000 tadiwe 1,000 dane 2,000 kapana papa ndikungopika vana vangu ava ndikungopika ndozoti hapana ningikiri, hapana mna no contest, ndozoti hapana chavanoramba. Saka tine 2,000 from Tandi, 1,000 from Tolaken, tane 2,000. Hapana kuda hamusi kuzoramba ndatotaura ndizvozvo guys. And count me in. Yes, we have Yolanda Mkodza admin tech. Saka tane 3,000, 1,000 more to go. Tane 3,000, 1,000 more to go. My admin told my screenshots. Yes, my sister, I know you. You are blessed beyond. So, those are Junaita. And one. Mukoma boys vari kuuya paground. Mukoma boys who I think is coming background. Ari kufona manje pane munhu handikwanise kudaira. I think ari kuda contribute handikwanise kumudaira because pane munhu ari pafoni ari kubhedha zvematransaction amaijeremai. Saka tine 3 guys, we need 1,000 to go. Admins take screenshot because nichakaenda kuzo Fanyaka 50 US paHarare. Imari ku 50 US and 1,000. Get to buy 50 US. I say imari ko guys. 50 US imari. 50 US imari guys. 50 US kumaranzi imari. I say you 1,000 here inenge yakwana. I say you. Yeah, Mkomo babies will be there. Tatoita Tandi, Tatoita shop ndo ya Tatoita. Taita. Panda ya 50 US money guys. $900. Hanzi 900. Ipocket money yawe kuDurban. Kuita kuti vakangofunga ndinoda kutengawo chino chipahla ava navo vanokumbira vanongobudisa mari momwe mava vachitenga spending money maijere vai haisi mari yekuti muite musoro kana mai kuDurban chichakupai kuDurban koko spending money yenyu yekuti mukana kuenda guys
ndinoda kumbopinda muocean basket handeni mbonodyawo maprawns tongopinda nemimomo handimaona mototenga ispending money yenyu handimaona Thank you. ehe yenyu yebasa takupai iyi ispending money kana mati ii ndoda kumbopinda mueast price ndoda kumbotenga tuhembe twevana vakosi zvakachipa munotopindamo ehe muchiziva kuti makuenda kumba kwenyu mangwana handimaona so iyi ispending money hanzi joy joy 200 pounds Joy, are you sure? Andikupi Joy. Joy anozviita. Handida kuiona comment iyo ndingoona vanhu vari kunyora daiso. Mari yaita beyond 5,000 nakuma moboys saka tapa 5,000. What I chant? Tapa 5,000. Paiswa 1,000 nakuma moboys saka tapa 5,000. Mwari uyu. Tapa 5,000 guys. Tapa 5,000. Tapa 5,000. Tapa 5,000. Zvinodaka vana vachimhanya baba vari kuuya paita 5,000 Joy nyora futi handina kuona handidi kutaura zvinhu zvisingazoitiko zonzi pane chakadai ishuwa here zvataugwa apo Joy inyora futi Joy mai Aisha nyora futi saka tapa 5,000 guys eya Mr. Mnesila iverenga tapa 5,000 hanzi anambodaro ndazviona ini kuti pane munhu ndazviona kuti pane munhu arikuda kutinyepera panapa alright saka tiri pa 5,000 that's okay still that's 5,000 rand saka kana takuita follow up guys kana takuita follow up tinenge takuya vatengerawo vana hembe paiswa 50 pounds naEllen paiswa 50 pounds naEllen Moyana ma-admins please take screenshots anditika please take screenshots. Pays for another 50 pounds. And so we'll contribute 1,000. My way. Tapa 6,050 pounds. 6,000 rands and 60 pounds in shopping money. So I think you should take the Jeremiah to Takurama and Jeremiah what you would ask. But Grossa is cheaper. Mono Dimadi. Mono Grossa. Hey, thank you, my Chumu. Thank you. And the Tumana, yes, Rumana. It's saying it's 6,050 pounds. Do patari 6,050 pounds. Do Mari Yachatarisira. Asata ipiwa, Takaitarisira, Muvani, kuti iuye tiende kuna mai Jeremiah ndo shopping spending money yavo patendo kumabhotsi paya vachibhadharawo pakada kuti ndoda kukwirawo chakati vachiitawo vachiburitsa mari yavo anditika avazoti munhu mukadzi mukuru zvinozorebeka kuti smeli ndaona ice cream nditengerewo ice cream vanogona nazvo pachiyo vanogona kuremekwa nazvo animaona vanogona kuremekwa nazvo hanzi naFeli Flambo 1,000 from here Flambo waisa 1,000 Flambo waisa 1,000 tavepa 7 guys not mari dzasadzauya tiri kupleja tapa 7,000 saka pane ne 7,100 pounds 7,000 plus 100 pounds because Joy azoisa 50 pounds angambonzi anyeberwa kuti 7,000 to the 200 pounds azopleja 50 pounds saka tapa 7,000 rands and 100 pounds andika 7,000 rands and 100 pounds ndopanza give you end of August. That's okay. That's fine. Mari yoyo tikuda kuti mari muiunze kwatiri tozovapa vasvika kuDurban imari yespending money muchaiunza kwatiri isusu handika muchaisa kuna Susan Selinda Makombe thank you saka tapa 8,000 right Jeremiah munezozo guide tap into the anointing. Let me tap into the anointing. Mama 8,000. Selinda Makombe 1,000. Tapa hanzi inotopinda 10,000. Ngaipinde kana ichipinda. Tapa ndikiri Joy ya 50 pounds ndambovereka nemwe 50 pounds atoka pekutanga ya saka ndaita 100. Anmona panzi 50 plus 50 saka ya 100. Saka tapa pa 8,000 ndo patari. Mari idzi unzai kuno moisa kuna Susan. Handika ndichapa macontacts a Susan. Kwa munoisa mari idzi. Yochengetwa na Susan kuti ari kuenda kuDurban from here as well ochengeta mari idzi andimaona then tichazonova kumberi ikoko kana vadini vasvika anditika right 10 pounds from me na Charles thank you Charles saka tave ne 8,000
what 8,110 pounds. 8,110,000. Tanyaradzwa kubvisa 1,000. Thank you Tanyaradzwa. Thank you. Tapa 9,000. Yatodarika 10,000 mari because tine 9,000 plus 110 pounds. Anmona. Saka yatodarika mari ichi. Anyway, vanoda kubvisa tisi kuvhara handei. Handika. Tatoyepa 10 point chakadara vhene koko. Saka tine 9,110 pounds. Ndo mari yatinayo. Kundai haufa tamirira kashamwari tamirira kuti upedze zvinhu zvika uende over. Uya send me your details. Vakomanaka tandisoka handigoni newe. Susan ndipe account details ako. Susan send ro account details ako ndipe tandi aise mari. Okay. Right. Pane vamwe vauya kuseri vati vari kuisa 40 pounds. Ndofunga ndovanyora mucomment section but ma-anonymous 40 pounds end of August. Anditika saka kune idza touya idzi regai tipiwe ma-account details dzichitoenda. Susan tipowo ma-account details ako. Send me your monzo kana kuti default. Right. Regai ndokupa vakusanga tete ndokupa ndikiki ndokupa tandi manje ndinokupa rega ndipiwe ma-account details. Kwanzi mise reference ekuti mai Jeremiah. Hanzi mise reference. Ininiwo ndini panenge paiswa vakandipa screenshot ndinokupa. Anditika. Hey! Oyo! Pane 100 pounds. 100 pounds. Yauya. Ichanzi haisati yauya hanzi chaiswa. Pane 100 pounds. Yanzikusa. So then chinipa ma-details ako. Please isai ningirikiri. Isai reference kuti mai Jeremiah. Anditika. Isai reference by Jeremiah, right? But details ndakusenderai. I'm sending the details to you guys. Yes. Maru, you saw. Right. Thank you, Mkoma wangu. Thank you. Ndakupa account number za kusenda mari. Thank you, Mkoma wangu. Thank you. Vaisa Andreta. Reference msakangani. Thank you so much, guys. Right. Saka mari dzakutoiswa guys. Mari dzakutoiswa. Ndaisa. Mari dzakutoiswa. Saka guys, if you really want to meet my Jeremiah as well, to see if you want to see my Jeremiah in person, Durban is the way to go. Because vachange vachimingila nemamwe madzimai koko. Vachange vachimingila nemamwe madzimai koko. Kana ari masikita chatorohwa koko kuDurban ikoko. Handiti maona. Vachange vachimingila. Saka kana uri munhu wemaskits and you are in Durban, ndomukana. Itai ma-collab. Uya ne-idea. Itai ma-skits. Itai ma-collab. Antimaona. Itai ma-collab. Kana muri vanhu vemaskits, madi kutsvaga neichengeta. Inga ndiri kutsvaga mna neichengeta wani. Tataura wani kuti mari iri kuiswa kwayaiti. Tatopika. Tine vanhu vari loyal zvokudaro pano. Tatopika wani muloyal kukutswa mari kwandiri kuvapa account number yake. And then achichengeta mari iyeye munhu iyeye ari kubva kuno kwatienda kufunction. Saka anenge anayo achazotipira kukoko. Achazotipira ikoko. Hanzi phone number yenyu. Jena una phone number yangu. Guys, ipaiwo Jeni phone number yangu. Ipaiwo phone number yangu Jeni. Ipaiwo phone number yangu Jeni. Ipaiwo Jeni phone number yangu guys. Ipaiwo Jeni phone number yangu. Ipaiwo Jeni phone number yangu. Flight yawe direct, yes, is direct. Vanenge vakamirigwa kuko kuningikiriko. Kana tichaenda unovatora isu. Don't worry. Ndogona kuenda inini kungosinika inini umwe munhu. Anditi but isusu tiri kufunga kuti tinotora mota paDurban, tinohaya mota. Ndikatora mota ndichanovatora inini kuairport. Ndikasvika kunotora motikari kuDurban because toda kutora motikari kuDurban, ndoda kuhaya mota paDurban. Saka tikakurumidza kusvika ndikakurumidza kuhaya motikari yacho ndinonovatora inini kuairport. But chiripo choti vachangotorwa from airport. Ndochiripo because isusu tikutoda titonida motikari, tinoda kutora tiri chikombi. Tinotora chiri chikombi kuti takati wadeka tichasara chimbotendera. Saka ndikawana chikombi, tichifamba nechikombi. Tonohaya kombi, todrive kombi, tofamba nekombi. Yeah. Right. I really appreciate. I can't wait to come to Durban.
emangu nditi Makakwenda ndifanonoka Durban, here. makambokwenda here mai Jeremiah. Handisatika. Nemadzenyu mai Jeremiah. Ikasenini. Handisati. Huh? Oh. Asina kwenda Mm. kubeach Durban. Handitombozive beach. My Handitombozive. Sure. Ndatononokera matidheti chi. Just my flyer. Oh, my Jeremiah, seriously. Sure, it will be my first time, Sis Mary. Mwari Oh, wachibva Maria. kuita zvekundishamisa imi. Ndizvo Thank zvinoita wani. you. Hamsambozvinzwa Thank tukabvisa you. varoyi kati upenyu hwako life yako inenge kusumukira. Ichokwadi ndaifunga kuti zvinongoitawo nani pane zvokubuda ndaakudhebheni shuwa. Aizve. Mwari You never know. Ati tikuda kuenda kuUK here mai Jeremiah. Inga takafunga tichapana pano wani. Takabata one of the people taita kune function iriko but akatotaura pano palive kuti manonoka ndandikwanisa kuvaisa. Manonoka because yatosvika end of this month. But regai titry tivapfekedzwe kune yemadzimai yeDuke and First kuno nguva ichipo. Saka you never know gumbo redu rinogona kutobudira kuno kuUK zvakare. Amen. Nezita raJesu ngazviendwe. Musi wa27 September. Saka mobvisa pajaya mobvisa madate iwaya. 27 September, right? Thank you. Hello? Signal, Yeah. I want to kick around there for a few more minutes because network is so bad. No problem, Ita. Okay, welcome. Ita. Kana ikaramba unongozoita still ma-screenshots wotora anditika tozongovasvitsa tokanda futi page. I'm just trying to look out for you kuti uve safe. Because iwa usipasipoti ungavhunguruzoka wata nebush. Uchihwakaba mari. Ungavata nejobhu. Isajaira. Wata nejobhu iyo. Alright, iripo. Right, regai aita kana atadza kuita izvozvo so acharamba achiti hake isoendera nelive yedu paanongopedzera tichakanda ma-screenshots topa mai Jeremiah but big granted mari yavo mazvinzwa vanzvinzwa pano nese mazvinzwa tawirirana kuti target yavo yanga iri 1.6 yakwana pano. Saka vakupiwa mari yavo yakadaro but iri in dollars now. That means inogona kuve kuma 2 point something kana 2000. I don't know kuti rate yakamira sei. Because zvinotipeda nerate. Hanzi budikira UK mai Jeremiah. Kuna Susan kuti ndapiwa screenshot ye100 pounds yatoiswa isho 100 pounds isho 100 pounds yatoiswa iyo kwa account kwa Susan isho 100 pounds yatopostwa kwa account kwa Susan yatoveko. Saka screenshot ndinotopiwa aisa mondipawo ma screenshots guys vanenge vaisa mondipawo ma screenshots iyo yaiswa regai ndibve ndaisenda kune kwaiswa mari kwacho abvaona kuti kune mari yapinda. Right. So iyo yaiswa iyo tikutoenda takadaro. Handei guys, handei. Saka mai Jeremiah mati first time saka imi pamakatokwira ndege tenda kuJoburg yanga first time yenyu kuti. Yanga passport yangu ndakaitora muna 20 patoni about 5 years yanga isina nachayambodhindwa. Yanga iri nyuwani? Yanga iri nyuwani. Askana. Ndwati. Iko zvino makuchiningira. Makuchikwira muchiuya kuningikiri. Muchienda kuDurban koko. Zvinoshamisa. Mwari akanaka zvinoshamisa. I can only thank you for stretching your hands. And only thank you for stretching your hands. Nezvamukunditira and it looks like ndaisatomboziziva mune a very big family you built. Yes, we are very strong family, a solid one. Yes. We are a solid one. My we have WhatsApp. We are a very solid family. So pano padati. Tutuka nedu totini pati. Pakanzi paitwa dambudziko rana titi apa pa spotlight tatoitira imimi dimari passport tataitira. Tinosungoitira zvedu random people like vane ma problems like ataitira vakawanda. Tavakira vakawanda. Tesa zvakawanda. Tinongozvita zvedu. I really appreciate. Maybe Mwari wakatibatsirawo tinenge takushandawo tikangonzwa kune madzimai anenge achinetsikana kunyanya nemaproblems akafanana neandikasangana nawo chingomirawo navo because pain yacho ndakaiona kungoperekedza munhu kukoti is so enough. Important, yes. Kufamba naye kungomuti enda neapa is so enough. Ndakaiona help yacho kuti ndakainida and Mwari wakaita zvakanaka. Yes. I really appreciate.
Aiwa Sisimeli, don't worry. Isusu tauda kunzwa nyaya. Inini nega ndidzike zvangu ndichimire ndauda kunzwa nyaya mama mutaura problem. ye. Kupata majeti wayo. Function comes at 26. I think even Muchasas comes at 25. Maybe 25. Right. I think Saturday. So I'm doing just on Friday. Tieta to flight ite makuse. Kuti mukure flight makuse. So that moshika nguwa iripo mode mbotende vatindira kuona wo muchidindini panoda kushuka hapo ne apo. Chakupa nguwa iripo mugara maenda kuma dress kuma fitting ema dress enyaya nechichi zvese mugara mano tonoita mona tipanomira sei anditika then itotangira ipapo. God bless you, my sister, and wish you all the best. And this is whatever that you want to start in life. Tinongonamatsa kuti Mwari vakuzarurirei, Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vatungamirire mutati business iroro, vave ivo vanotungamira ivo uchiteera kumashure, vave ivo vanokupa ma-ideas ivo uchiteera kumashure, vave ivo zvakare vanotochaunza va-customers zvakare zvifambe, ive starting point yekusumuka yeupenyu hwako. I think by now we have removed all the shame. We have managed to cover you. Akusina no say kanotaura cause unengwa kutongozvitaura wako benzi wega. Pane zvese zvaitika izvi. Wanga uchiseka kazvitaura zvakasiyana siyana. Ndiwo unengwa kungozviita ako benzi rako chaicho. Isu semadzimai tati tikumira neumwe wedu handitika tatisipo pazvakaitika zvokuti tingatsvaga matheory zvakawanda isu tikungomira neumwe wedu chete. So tinototenda harina monetization page ravo tichazotsvaga munhu ari kunze havanavo vanhu vari kunze vanovaitira monetization vangona kuitirwa monetization from outside vanogona kuitirwa monetization from outside page ikwanise kubhadharawo something pamwedzi pafollowers enyu hamumboshayiwa muri kutaura navo vari kudiaspora vanokuitirai. Thank you, Sisimeli. Thank you, Daddy's family. Thank you. Mwari akuitirei zvakanaka. Chamabata chese Mwari ngaachitambanudze chikure, muwane upenyu. Mumuke muswere pese pamunomuka mungotenda Mwari kuti Mwari maite henyu kuti nhasi ndiri mupenyu. Nekuti ndo zvakakosha asi Mwari akuitirei zvakanaka. I really appreciate you, Sisimeli. God bless you. Ndotaura nemikuseri. All right, thank you, my sister. All right, no problem, my sister. Right. So thank you, my guys. Thank you, my guys. Thank you, guys. And the exclusive video here, we already pressure. Wakaita Oscar in a week. Ya na iwe. Ani patch be week. Uya munu uya. Anozani. Anga tushima baget kato kwa exclusive. Yes, I do. Go ya uya ne week. Pana. Kandida tinyaro nyaya. Go ya ne week. Aka tuka baskara ya. Aka post baskara ya. Gati be week. Tipe mai Jeremiah. Kandida some viringe. Blackmail. Right. Anabel Maswada. Iwe isabel ungatoti thank you kuna Anabel Maswada. Anabel Maswada wakapromisa vanhu mafiriji. Akapromisa vanhu micro ndokutengera chakati kupi. Right. Saka vari busy vakuitawo arikuita zvaari kuita zvokugadzirana nema pane munhu achachasenda 30 pounds. Pane vachachisa end of July. Achasa 30 pounds. Thank you, my sister. Thank you. God bless you. Right. And Emiya Elianas. And Emiya Elianas. And from Harare to Durban, you connect anyway. No, that's okay, my Jeremiah, right? And Ekunya Elianas. Nya Elianas ya tukuda kutaura. Anditika tiku continue mberi nenyaya yeudzvanyiriri takamboitaura mazuva apfuura tave pahard talk anditika tapedza izvi tave pahard talk takataurana kuti tinotaura we keep it as it is, we keep it real andika sezvazviri tinotaura sezvazviri takauya tikataura panapa nenyaya yekuti kune narcissistic behavior varume vakadzi vanotitwa so andimaona right. Tikaonesana tikavhurana maziso and after that I got so many calls from people vachitaura abuse yavo zvavanosangana zvokuseri andika and then unonyatsona kuti vanhu vari kurarama zvinhu zvakaoma kudai chii chiri kuitika zvafamba sei vanhu people vakadzi are suffering in silent vakanyarara they are suffering in silent zvanambotaura kuti tinenge tichinzi une mazano ekuvhara maproblems ako saka hautauri kana zvawaremerwa asiwo tichitaura musuya guys this abuse ishi
takataura musikati vakadzi they are suffering handika in silence. Hazvireve kuti vakadzi vega ndo vari kusafa in silent. Handitika tine varume as well who are suffering in silence. Kutaura chokwadi chinotaura chokwadi zvachiri guys. Tine varume who are suffering in silent. Avasi havana kuwanda asi variko. Tine vakadzi vekuti shuwa chokwadi I know kuti sometimes tinoresponda kuvarume vedu isusu just because anenge anditira chimwe chinhu then kana toresponda vakadzi response yedu inoya very harsh. Tinoenda zvokuenda hatizozivi pekumirira asi panenge paine a reason ekonze kuti aiwa wadai ukadai saka ndakutaura izvi. Handiti then koita varume vekuti vakadzi vekuti murume anongofiliswa kunge chimwana chidiki. Pana namai vanotonga mudzimba dzavo, vana mai vanotonga kudzimba dzavo, pano vakadzi vanotonga variko vekuti ukamuhwa murume achiudzwa kunzi bhurugwa rawakapfeka denda ngandisirini asina chaita. Kune varume vamwe vanotorohwa nevakadzi, kurohwa cheko chakufaiti chairo mumba nevakadzi, haakwanisi kudzosera because anotokundwa, anotorohwa abuse. Pane wekuti pasina katinga kutukwa, anotanga kutukwa kubva kuseni, havati musiwoyo anenge achitukwa usiku hwese achitukwa kusvika makuseni. Handika zvikuru sei vanachiera vanopopota, saka vanotosvika makuseni vachingopopota, nyaya yacho haiperi, vachingotukira. Anogoudzwa zvambuya vake zvamai vake, agoudzwa zvavo zvouroi hwekumba kwavo, agoudzwa achitukirirwa. Kana asina mari akatadza kuuya nemari kumba konzi saka anotukirirwa urombe hwese pamwe asinawo zvishuwa. Hanimaona, saka abuse iyi guys, kutaura chokwadi iri both ways. Tine varume vari kuabuswa, andika vari kuabusa varume zvekutodaro kuti iye ndakagara kudai so handisi kuti kudigwa nemurume uko kwakaipa. Andimaona kana kudigwa basa remurume kwakaipa, but kune imwe futi inenge yave abuse yekuti iwewo hausi kushanda chero aripo, saka iwewe unofanira kutongondipikira because inini pana vandinopreya mabills, I'm paying all the bills. Saka iwewe ndida kuudza ichokwadi, this is the reason, one reason iri kuita kuti even makosina she muno muUK makosina she mazhinji mameneja chona ari kusheka because remember pavakabva kuAfrica vakauya vaine unresolved issues. Pamwe chimurume chakambonetsa kuAfrica zvokudaro ainetsa achiita madhirama achiita machipita achishungurudza mukadzi achidini, azopinda muno muridzo COS mukadzi murume independent. Andika apinda muno mukadzi manje brain idze kuti wakambondidai iko zvino anochiona ende nekutya kubviswa paCOS manje murume nekutangira apasina. VaCOS evarume anzwa nekuabhusa vazhinji vacho, nekuabhuswa vazhinji vachona vanzwa nekuabhuswa. Antimaona nokuti one mukadzi ndiye akabata zvese, ndiye anenge achitoita, ndiye ane mari, saka ndiye anenge achiita zvese. Pamwe murume ari kutotambira mari, pamwe murume ari kutotambira mari inenge iri pasi peyemukadzi. Saka now tuvakadzi utu tuvana twangu tuvanina twangu twakamera mapapiro, twakunyatsokuona kuti panapa manje varume vari kukwivata panze. Ndochokwadi vari kuvata panze, vamwe vachona achivharirwa dho kunzi mari yako yakabhadhara yakatopera pakushanda yangu. Vamwe vacho vakuchihurirwa manje ko zvino manje vanhu vakosira chanokurashi vakunyatsokuhurirwa manje zvokudaro. Antimaona because haana sei, ende mutemo wekuno kunofevha vakadzi stereki, mutemo kuno kuri very favorable kuvakadzi. Ukaona kachida kudedza polisi ikauya, murume anosvika achidzingwa mumba imomo kunzi buda mumba imomo nemapurisa, otobuda ona plan. Asi zvakare kutaura chokwadi uri one muCOS wachona, andika wamboya nemunhu wako manga muchibatsirana, andika uri one, it will be hard for you to save mari yacho because of the bills and stuff like that. But manga muri two muri kubatsirana, manga muchitokwanisa kuti kupera kumwedzi mose 500 kana kuti mose 1000. Anomaona hazvichaiti. So toda kuti tibate kwese guys, nyaya dzeabuse idzi, these are very sensitive issues. Hands the tables have turned. Yes, they have turned. Ndosaka tiri kutaura nenyaya dzeabuse, but uchena kwamatebhu imomo, be it mukadzi be it murume, vanhu vanokwanisa kuurayana. And no one deserves to be abused, guys. No one deserves to be abused. Whether financially, whether physically, whether emotionally, hakuna munhu anobvumidzwa kuti abuse munhu.
vanachena ava vati sikwesa chingopopota havati murume. Saka you find kuti guys vamwe varume ka vanoenda kumabhawa kunowana comfort kubhawa. Atouya kumba mai vaye vavata kutevera kuti iko zvinovavata ochiuya kumba because akauya vasati vavata kumba kwakudyi rinopisa kune kude hondo anenge achikotukwa chete hakuna pisi. Saka pisi anoiwana kubhawa right. Kubhawa kuya kwanenge achiti ndikona pisi kuriko kuna nakero variko kubhawa kuya vari kumirizika mazangale wavo vachikwiridzira mazama avo handika vari kutsvagawo ndopavanobva vaita huku. Vana kero vatorwa handika nevarume ava. Kero varume vane weakness yekunotaura zvinhu zvekumba zvese zvinoitika kumba. Achaudza Kero kuti inini kumba kwangu handisi happy so vanopopota vanodai. Kero obva akorekta manje. Kero akushandisa kuti makadiko shewe baba mamuka seiko madaiko handiwa zvona achigadzirisa pese paari kuudziwa. Pese paari kuudziwa even muno muUK zvitoitika izvozvo guys. COS ari kubva apo achienda kune mumwe COS. Murume wemuCOS ari kubva apo achienda kunonyenga umwe muCOS. Kwari kuenda kuCOS ari kunosvika achinogadzirisa. Andiwana achinogadzirisa nyaya kuti kwanzi ava vabiki saka ini chabika. Kwanzi ava vadai saka ini chaita izvozvo. Kwai nchadai saka ini chagadzirisa ende vari kutogadzirisa. Ndosaka kuchenda kuti mamarriage akawanda even emaCOS aparara muno. Vari kubva from apa achienda kuna from kuti uyu muCOS akauya ari single. Uya ari single anotopedza kubhadhara mapills achapa respect ikoko. Andimaona zvatodhakwa. Saka nhasi ndoda kuvhura malaini guys handika tinzwe pfungwa dzenyu. I want all those handika vanofunga kuti varimo muabusive relationship kana kuti muabusive marriage handika kuti vafone mutaure kana kuti vakabuda muudzewo vamwe handika muchipawo vamwe masisters enyu. Vana brother muri kufunga kuti muri muabusive relationship kumba muri kushungurudzwa. I know kuti varume kashoma kuti vakwire kana kuti vafone. Sendai kuinbox kuwhatsapp kwangu message ari maanonymous. Tichangoverenga mamessage enyu. Send your messages kuinbox ari maanonymous. Tichangoverenga mamessages enyu handitika because this is a broad topic. Taura chokwadi varume okay, akwanisa kuitransfer Maria just some screenshot after. Hanzi ndo chokwadi kumabhawa kune peace mudzimba kukava mabhutsu nekudhumana. Yes, I know John kuti varume vanotaura neni vakawanda stereki. Andiwana. Saka vanenge vachitotaurawo vachida kuti kusei musingambotauri toandisana munomira sevadzimai but sei musingamboadvocatiriwo isusu varume kuno nekuti zvamuri kutaura zviri kuitika futi kwatiri kuvarume. Ndochikochuya ikamutaura ko vanozosvika vazonyara manje kuti munhu wechirume aunga achibuda paplatform achira tiri ndikurohwa kumba haazogoni manje ari zvino some way zvinonyadzisa kwaari handimaona. Saka UK yangofanana neCape Town zvewaita seizvewe pamujolo zvangofanana UK neCape Town zvakatongofanana pamujolo. Ndisingaziva kuti zvanga zvagara zviriko here kana kuti hanzi nyaya yedu yembofu yatagwa. Aiwa tina nyaya yembofu yatinotaura isu tachitotongotaura zvedu yakaitongori zvamu kutongonakikwa. Aiwa ndaiunza maijeri ndada kuudza zvebofu izvo ndingaunza mutu akana. I know we don't do that. We don't do that, all my sisters. You know that now. Right. Saka varuda kufona chimbofonai nhamba dzaiswa idzo handitika fonai anachera aiwa ende havarambwi hamurambi zvokumhanya because atomuramba anorohwa akatomuramba apakachera kakasvika apo kudai zurume rachasvako kanenge kachitora kuti ndiurai kakadai kakasvika auna zvakanoita ndinoraona kuti ndokuita sei ndomutya ipo apo kakadai zvokuti akabatwa akanovhunwa asi apa pamuromo ndopavanenge vari vanapo. Saka guys, fonai tinzwe if you think you are in an abusive relationship antika uri kusangana nazvo. If you think you are in an abusive relationship kana kuti wakabuda mazviri, come and share your story. Udzewo vamwe antika kuti zvinofamba sei, what happens, zvinodi what to avoid and what not, zvinotanga sei zvichienda sei zvichidai. Anoona tinzwe right. Saka fonai tinzwe guys, vana fonai tinzwe kuti zviri kufamba sei. Fonai tinzwe hamuvazivi hanzi asi I love you tu inenge yambobuda sei.
inobuda kumba uku ku anachiera hanzi chii inini ndoda kubvunza right eshenge inoda kubvunza kuti zve50-50 pakapu zviri fair here oro baba ndio vanofanira kuita zvese batsiraiwo vamwe vadzidze ndine colleague ari musituation iyoyo saka ari kuti haoni why ari mumarriage cause murume has to do murume has to do mabills ese iri UK guys kutaura chokwadi ngatiti zvokunyepa kutaura chokwadi vanhu vanoita havo ma50-50 kwete 50-50 as such not 50-50 as such asi kuti vanhu vanobatsirana kutaura chokwadi mimi zvekuuk hazviudzigwi munhu yes murume anogona zotora more responsibilities pamabills and stuff but inobatsirana iwewo wega unofila sei uri mukadzi ngataurei chokwadi guys uri muuk andika you are earning your 3000 yako handiti uri kuuya kumba handi rent yako pamwe i1300 kana 1200 handiti council tax yako i100 tongoti 200 pounds handiti wifi yako tongoti 30 pounds and then mvura yako tongoti 100 pounds gasi rako tongoti i130 pounds magetsi ako tongoti 100 pounds and then toti chimwe chi-council road tax hamene kuti imari insurance murume achibhadhira zvese pamari yanenge achitambira iwo wakachengeta 3000 yako handitika how do you feel inopera pasina 50-50 is not mandatory, but in a way, kana muri diaspora, you now understand the situation. Andika, you have to help your partner. You have to help your partner. Antimaona, because I'm abused at your mamudzi, unotozviziva weka. Kuti kupera kwemwedzi you anotonida something like 1800 mabhiuzi ese apeiwe. Saka ungarwadziwa here kuti ubvisewo kana 400 pa3000 yako yekuti ukavhe wako wifi ye30 pounds yakachipai woukafa kana mamvura kana magetsi ungagwadziwa here. Hanzi thank you sisimeri diaries ndakatomuti wobatsira naye asini majita ngendusaidzi murume aiwa gaitira kungobvunza wavo kana newowo zvikaita iwe yako 3000 chingwesa muhomwe antiona iye achingo anozosa handisivi wako I don't know fona itinzwe guys fona itinzwe I don't know fona itinzwe hanzi ko marriage atisi mari pamwe chete here now precious zvemarriage okuisa mari pamwe chete marriage ka zvakudhipenda nekumba kwenyu precious it now depends nekumba kwenyu kuti murume wako akamira sei ndiwo unoziva murume wako isati zivi murume wako ndoda kuzoita call kana mafree ndionoziva murume wako kuti zvakamira sei nokuti pamwe murume wako munhu anenge achimanya-manya mari yainozodyiwa ameno handizivi asi nehangu ndichida kunyatsotaura chaiko ndakazvimiririra zvokuti kunoisa mari pamwe chete kana muchiisa masignature ese ari 2 ipapo handiona kune zvokuti munoisa mari pamwe chete iyoisa signature ari 1 kuti anoita zvaanoda ega ari 1 handioni zvichibuda nokuti mangwana anongoenda nemari yako mai mwana pane mukadzi yawo yakauya pano mwana uya 30,000 pounds yatoenda nemurume because vaisita pamwe chete mari vachisevha murume akachitanga kushandisa mari achichihura achidini mukadzi atakuona matransaction akubuda kuti adini kuti akufonera bhengi rikati hatikuziviso munhu ane akaunti ndinhingi hatikuzivi kuti zama kudini hapana proof mari yayo ichipinda iri muakaunti memurume saka zviri kwamuri my sister ko chakangoipawo chii kuti kana muchiita kumuisa masignatures ese ari 2 muisa masignatures ese ari 2 chakaipa chii kana pavhurwa account both signatures kuti umwe uyu hakwanisi kushandisa mari pasina approval yemumwe so that you save mari yenyu zvakanaka hazviiti here because zvokuti kwaizviite zita 1 ave ndakakudzi zvokuita isai henyu zita 1 asi pakaipa fonai guys tinzwe vada kufona fonaiwo tinzwe pfungwa dzenyu kuti mukuti chii fonaiwo tinzwe panyaya yenhingi tinzwe kuti zvakamira sei fonaiwo tinzwe naimogara kuuk moiziva here kokui
moiziva here sikoko rebaje rekutekiri moriziva rekomena ndoda kuverenga. Thank you Tetendix. Hanzi maidi vanopa baba mari doro zvakanaka chose izvozvo zvitori right chose. Problem iko tinobva tibatafutira vachakutrustee because muri kuvhura mabranch. Saka vavhura mabranch mari inoenda futi kumabranch munopa zvikomba mari muchida kufadza zvikomba mari because chikomba chinenge chikukweshana ari kababa vekumba handiona saka unopa chikomba mari. Saka vari pacho chenyenye kutrustaiwo futi kana kuti mari iwo wakuitawo zvimwe zvinhu vana mai vakawanda mari mapepa angonzi chengeta mari nemurume everyday kunodropiwa mapepa ekusheni everyday kunenge kudropiwa mapepa ekusheni pamba koti temu koti sheini koti vanziva chiamhene chikme akawanda mawebsites anenge akudropa everyday mari kumba plastic padheni saka muri mopesatoa ndoshandira hembe handimaona. Remember timu riri kubuda nepaafrica apo pazimu handitika vachiya kunoko kwanga kusina freedom and liberty yekuti paafungira anytime anoenda kuboutique achinotenga hembe matiri ajojina mari yacho it was difficult kuti uibate yekuita shopping every day. But muuk there is Shein andika there is Temu unokungoenda pawebsite kudai wotoona zvakadzima 10 pounds 15 pounds 20 pounds saka akunyatsokuwana manje kuchinyatsokubrowsa achiona zviripo achitenga achiona zviripo achitenga freedom imari yake. Kuafrica itakabata $50 ndopane mari yechikafu vanotenga nyama yekutamba yemadhezi kuti ainde kuboutique haanokwanisa kuchero kuti ainde haakwanisi ainde kwapedza nhamo zvino kunoku kuShein kwanenge achiona zvinhu zvakanaka zvakachipa achitenga kutemu andimaona achiona zvinhu zvakanaka achitenga ani muri kuona kumufonera handimaona saka apuwa mari nemuri mochichengeta kudai so daily mari yako chienda kupi audambopedza shunguka adambopedza shungu. Hello, Kola. Yes, keep saying. Abuse iriko and abuse vakadzi nevarume vari kusangana nayo zvakasimba. Dzimwe nguva unogona kutogara uchirarama uri muabuse usiri kuzviona uchingoti ndiri kushingirira imba yangu. Ini ndakambosangana nazvo. Murume wangu aiti akakadhakwa aigona kusvika kumba nehasha otanga kupopota zvisina kana rizini zvekuti achingopopota zvekutane kuti upindure akurove zvekuti otozotanga otorimwe dhei sisimeli akangosvika akati handisi kuona mari yangu ndobva ndatoti mari ndanditori kubaza yaindepi aiva atopuwa mari nemuzukuru ndobva ati mari nditombozive pairini ndandisingatoziva kuti ane mari chizi kumba kwavo kune munhu akuvara sakutumira kuchikura ndobva ndatofonera muzukuru ndichimubvunza nezvemari yayo ndobva muzukuru acho nditi mari vanayo iri muhomo yavo yejaketi ravakapfeka ndobva ndatora mwana mudiki mwana wangu mudiki ane 6 years ndokuavhura jaketi ndobva atoti iyi mari idedi ndobva ndatotanga kutoseka navo kuti munza mari ndinamatire kana uchiti vagwataka kuti mari itori nemamhepo yatoita madhimoni yadisappear ndikati chindipa mari ndinamatire kana ine mamhepo ndichitamba naye saka akabva atopusha hita yanga iri mumba atondikikira kuda ndiroga ndikati ko chii saka mwana akabva amhanyawo kunodaidza vanhu vataigara navo ndibva atouya kuti uyai muone zviri kuita dhedhi mwana achibva adaro ndibva akutoti chii ndibva ndakutotsanangurira mai vaya zvaitika ndikati saka handizivi kuti hasha dzavo dzazopei mari yavo achida kuinemati orati kuti ndaachida kutora mari
Then Sitimeli ndakati vachingobuda ipapo vakaenda kunobata mwana vachinodzika. Ndakazwa mwana ari kudaidzira kuti mama. Ndobva ndamhanya mubhedroom kunotarisa ndione vakadzipa mwana zvekutoti mwana akuda kutofa. Ndobva ndasvika ndichivadhonza Simeli kuti ko chii chiri kuitika, vakasviruka vachindirova achibhakira paziso ndichinowira uku. Muzukuru uya achisvika achida kuona achirohwa achidonhera uku Simeli. Mwana akadzipiwa ndiye wese mwana ari right hake ziso tese takarwa maziso tiri 3. Mwana akadzipiwa ndiwe 6 years. Vakazosiya kudzipa mwana vachindirova achibhakira. Saka mwana aidzipirwa kuzoonere mari muhomwe. Kuti waudzirei gogo kuti zvoni mama vakikirwa ita nadhedhi wavadaidzirei. Okay, ndobva zvadii. Sitimeli ipapo munonzwa ndakahwasha ndiri mufundisi ndiri chaplain ndakati ko chinhu chandinotadzira murume uyu dzimwe nguva unenge uchinzi shingirira zvinhu zvisingashingiririke. Ndobva vanhu vauya vakatanga kutaura neni ndikati no, this is the time to stop this. And handisi kuda kustoperwa domestic violence iri kuitika mumba mangu neumwe munhu. Kwainaya Simeli ndikatora bhutsu ndikabuda ndikatora mwana wangu arohwa tikaenda kupolice station. Yanga it was a women's month last year muna August. Ndobva ndasvika kupolice station havanotondiziva ko chii pandakuvatsanangurira zvaitika. Ndobva vati are you sure? Ndikati I want him to be arrested. Vavati are you sure nezvamukuda kuita? Ndikati nditori sure. Muzukuru akazama kukumbira ndikati tarisa ziso rako riri red, tarisa mwana ziso, kodai afa ndanchimuwanepi for the sake yekuti muri kuda murume. Ndobva ivo vaterera vachisvika, saka munhu anozika mwana vapurisa murume wangu vakasvika paipemva vakuda kuita violence. Zvikanzi I come to report for this beach. Zvikanzi which beach nevapurisa akadzi wako. Kanzi no, I don't know her. Angu akadhakwa. Ndobva saka mumwe mupurisa anga aripo Simeli achibva auya achinovatora zviya nehasha. Achibva vadhonzeva vachibva vafamba vakadonha nedumbu zviya zvekuti ndakatomborwadziwa kuti munhu wandatove ne19 years tichigara tese kuti ndimunzwire tsitsi, but I said I know. Paari ndikati this must stop. Vanhu vakawanda vanomugara vakamutsura. Then inini semunhu wamufundisi zvinondidzidzisei kuvanhu kana munhu achindiitira zvinhu zvakadai. Ndobva ndati I want to open a docket. Pandavhura docket Simeli ndobva vanhu vatoti are you serious? Ndikati yes. Ndavhura docket ndobva asungwa. Hama kumusha hadzina kuona kuti inini nemwana tarohwa takubara, but hama dzakatanga kundiblema vachiti uri kunamata uri kunamatei. Ndobva vagara ndikati aiwa what is better kuti mwana dai afa nekuti mimi iyi hama yenyu yasungwa. Ndobva ndati hapana munhu anogara nemutemo mumaoko make, iye andirova. Saka kundirova kwaandiita nemwana ndokwandazomusungisira. Vakatanga kusenda vameseji ndikatora foni yangu ndobva ndavabhuloka. Ndikati kana muchida chikwirai muuye kuno Cape Town kwatinogara mumusunungure nekuti izvi zvandatoita ndizvo zvandaita ende handisi kudzokera kumashure. Ndobva avharirwa. It was Friday, Saturday, Sunday neMonday. Murungu wangu ndobva azotaura neni akati I think he learned a lesson, you did what you want. Ndobva taenda kucourt. Tasvika kucourt ndobva ndatovaudza kuti I withdraw the case. Ndobva vatoti are you sure? Ndikati ndoda kuwithdraw. Mwana mudiki anga akuramba kudya manje ndine vana 2. Wani kubva Friday haana kudya haana kuita sei. Achingoti mama ndiwe wasungisa daddy. Ndobva ndasvika paya ndobva ndawithdraw case yangu. Ndobva ndati before I withdraw the case I want to speak to him. Ndobva ndadzokera ndikati I know you wakandiroora ndiri mwana mudiki ndine 19 years. Right now wakundi abuse. Chandakanyanya kutadzira chii? Uchibuda panapa I want to ask you, do you still love me or not? Kana usisandide you are welcome kuti iwe utakure zvinhu zvako or wegara mune imwe room ndogara mune imwe room for now utsvage imba yako ubude. Zvikanzi I am so sorry ndichiri kukuda. Ndikamuudza kuti tichidzokera kumba handidi kukuona futi uchitora ruoko rwako uchiisa pameso pangu or pamwana kana uchidzipa.
kana wakanga wakatraina chisoja chako hauna uchitrainira uitire isusu wakatosiya basa wakatadza kurishanda kuZimbabwe saka hausaitire chisoja chako pandiri. Ende also vana mama ndopandatovafonera ndikavaudza asati abuda ipapo ndikati never take sides, munogona kuzviita nekuti handina vabereki. Saka munoona kunge mwana wenyu akandorova zvakanaka zvikanzi munhu akaita sei. Sisimeli kubva ipapo tichibva kupolice andawithdraw case. Right now munhu uyo akuudza vanhu kuti kurova mukadzi chinhu chakashata. Chera akatsamwa sei haachafi akaita kana ruoko rwake kana pamwana chaiwo akutotya kurova mwana anototi ndekuti pamwe mai vako vakazondisungisa ndoti aiwa mwana akanganisa muropovi. But Simeli ndakarara muabuse iyoyo ndichirwadziwa pandishaye kuti saka ndoita sei vanhu vachitishingirira. Saka dzimwe nguva vanhukadzi pane zvimwe zvinhu zvatinoshingirira zvisingashingiririsike zvinenge zvichitoda action yekuti uacte kuti woita sei. Izvezvi taakurarama and after that ndaenda ipapo ndamusungisa. Mupurisa akazondidaidza station commander zvikanzi I want to see that woman. Ndobva vandifonera zvikanzi we know ye. Ndobva ndaenda kupolisi zvikanzi handisati ndambozviona kuti wasungisa murume wako ende zvese zvawakaita I heard you uchitaura. Ndobva vatonditi we are looking for a woman like you Simeli. Ari kuda kumiririra vanhukadzi vari kudzvinyirirwa nevarume kuti vanenge vachiita kwanise kutaura nekuti murume wangu hama dzinozoti murume wangu saka handikwanise kumusungisa kana handirowo. Okay. Ndobva musiwowo ndiri ipapo vandanzi mudaidze uye naye ndipataenda ndobva vanditi can you come ushande papolice station uzomiririra vakadzi about domestic violence and abuse. Okay. Simeli munoziva since ndashanda ipapo ndakuita basa iri vakadzi vari kuabuswa also varume vari kuabuswa futi nevakadzi nekuda kwekuti murume anenge achirohwa nemukadzi zvekuti anokuvara haakwanise kutaura nekuti anenge akutotya kuti anosekwa nevanhu kuti ndakataura kuti mukadzi wangu ari kundirova. Hazvitozoiti vamwe varume vanondiona kunge ndisiri murume. Varume unotonzibika wacha simuka nokuti akatariswa nemukadzi ziso kudai so unotoona kuti baba vatochinja vakutosimuka kutoti something chatoitika. Unonzwa vamwe varume ndotaura nevarume mazuva ano kuba kwangu kwakuya varume zvidhakwa chii chitaura navo chii nemurume wangu chii chinomboitika. Varume vakawanda vari kuchema vari kuabuswa nevakadzi. Saka baba vatorekanzera kuti vari kuabuswa nevakadzi nenyaya yemari. Mari ndo yauraya mamarriages akawandisa. Yes. Saka baba vatorekanzera kuti aiwa haasi kanseli anenge akungotaurawo zvekudzidzisawo noti kuti ndikanseli. Makaitikwa nyasha rwakawari munhu nokutochinja. Makaitikwa nyasha. Zvakazvisina kuita kahwani Sisimeli ndaisingorohwawo hama dzichingondishingirira. Rodai vouya mogadziriswa ndikati kusvika rini ndichirarama upenyu hwakadai so. Makaitigwa nyasha kuona makaitigwa nyasha kungomusungisa kahwani muchidhirowa nokuti uya nekutochinja. Munoziva vanhu vari vagara mumaabusive relationship zvamaita zvokuti vaipota muchirohwa muchitaseka kutaura chokwadi abuse hairegi kahwani haisii inokusiya wako haisii. When you chandakaona chinokonzeresa vanhu vanouya kuzogadzirisa dzimwe nguva kana uri muabuse vakaona munhu achiti ndiri kuabuswa sometimes mumuvhei panzvimbo iyoyo anyatsotora time yake afunge because hama vabereki vanongoti aiwa ndo zvinoita dzimba isusu ndo zvataitiwawo. But ndakangoti once day murume uyo acharimuka akandiuraya vachazotaura kuti chii. But makashinga yenyu kona zvakubva vati ivo mikikiri station commander ubva vatoti mukadzi uyu akashinga akasungisa murume akakamuburitsa ti uyadzidzise vanhu kazhinji kona munhu anofanwa kuitiwa izvozvo zvomunhu aendesa murume wemujere ndiye munhu asungisa munhu. Ini makaudhidhirowa munhu akuenda weekend mokuma mutidhirowa mutonzi vaita hiro. Ndakataura mupolice station musi iwowo and I was not me.
Okay. Vanhu vese vakauya vakaungana ndikataura vanhu vanomuziva kamurume wangu papolisi papo saka vaitraya kuti usasungise murume dzokerai kumba munotaurirana ndikati murume haidi yakatozotopindirwa nevarungu nyaya yachona ndikati munhu uyu ari kufanira kutogara mujeri kana muchiti handimusungise because tonotaurirana kusvika rinhi ndamirira here kuti ndiuye nebhodhi yangu yauya pano ndafa. But the fact yekuti makazo withdraw apa munhu angoenda 2 days mu withdraw weekend yete moto withdraw. Are you sure kuti akato my sister, are you sure kuti murume wenyu atove change atove munhu aripo akuchisina bhisha because ndikuvhunduka ende tara chokwadi hani yangu is telling me otherwise kuti it was too soon. Hana kuenda kujere munhu angoenda kumasozi 2 days akadzoka atochinja. No. Friday, Saturday, Sunday, Monday ndobva achinja ende achitobuda ipapo tisati tatoenda kumba akatoudza vana zvikanzi uku kunorwadza kudzokerwe futi masimbiro angu akariganasi saka iye akarifesitenda yekusungwa kusungirwa muno kwatiri kuSouth Africa kana kuZimbabwe kwacho ndangoti ndichakuendera kumapurisa oti enda hapana zvaunombondiita toenda tobva tasvika tagadziriswa todzoka vanhu vobva vatevera kana vanin'ina vangu oti musadaro munin'ina wangu oti aiwa ndegei ndinotaura navo kumba tadzokera hapana chiri kushanda. Alright. Saka imi mati muri chaplain ati muri mufundisi saka chaplain munhu uyu makore esaya imi muri kuenda chaplain anogadzira zvichemo zvevana nditi vanouya nezvichemo zvavo kugadzira zvichemo zvevanhu vari paabuse imi murimo mairohwawo murimo hanzi mumwe achipedza kurohwa ndikunokorwa joni chana kudauyaone uchirohwa ipapo uchirohwa uchitoudza mumwe mufundisi wokuti ngatinamatei kusvika ndakazotsimu ndakati izvi hazvichadi munamato izvi mai vavo ndikavaudza mwana wenyu ari kundirova sisimeni ndaitenga airtime igopera yese vachinditi namata ndikati saka vanhu vada kubvoti nditi chii ndikambobvunza vanini vababa vangu ndikati muchiri kunyatsondida here pamwe pacho ndaisvika pekuti ndomudzosera amboti aiwa zviitwe nemunhu anonamata izvi kati ipapo sineri murume wangu when azosunga I find out ndopandakazomuti atigare pasi tinyatsotaura tasvika kumba ndakasvika ndikatomisira mvura yekugeza baba vangu vakati kana vasvika kumba usambobvunze kuti chii chaitika muisire mvura everything zviite as normal ndobva ndamuisira mvura akanogeza akapedza ndikabika ndobva atoti ende ndiri ukavhariki last year musi wa12 August. Aiwa my sister, it's too soon kuti titi achinja. Sorry komuningina but I just want to tell you. Ndadaro ipapo sineli then I find out takazoenda kucounseling. Taenda kucounseling like kukura kwaakaita ndokwaita kuti munhu right now haasati aziva kuti baba vake varipi murume wangu saka dhati enga iyaya yaiti akamwa doro yaidzoka but after all aidzokera to the wrong person saka aingoti akangomwa doro chete zvese zviyacho anenge akutanga kufunga mukuriro wakaita zvese zvaakaita akubva ari mudiki kodzosera kwandiri saka pai kuzoenda kucounseling vakuzonzi chii chiri kunyatsoitika pauri ndopaakazoburitsa zvese zvanga anazvo. Mune makore mangani? Ndine 39. Ndoda kukubatsirai maini. Can I? Right. My sister. Makato kanganiswa brain neabuse yemurume wenyu. Maona apa you are now making excuses for him. Imi wacho muri chaplain. Ndimunotokansela vanhu straight. You are making an excuse for him kuti akakura nema child issues. Saka aite kana akazvifunga uye opedzera shungu dzake pandiri. No.
No. Iyoyo zvamataura mega ipapa pakapa kana muri chaplain zvinototadza you are making makafungwa dzenyu dzakakanganiswa neabuse ende zvakare it's too soon kana zvinhu zvii zvaAugust it's too soon kuti muti munhu uyu achinja haana kuchinja hatione change yemunhu overnight ndatogara ndaramba inini pamati akapinda mujere mumasauzi akabuda nemandi akadzoka achinja hakuna zvakadaro muchazondiudza ndodati nhamba yangu munayo muchazondifonera one day muchindiudza kuti munhu yatanga yes hakuna hasati achinja murume wenyu chitogarai ini walk on eggshells garai makavhura ziso ende ndinakuudzai musi wanokubatai next time ka ari kukuroverai nepolisiwe ende muchenjere kukuvadzwa manje kuti ari kunotokurovai zvokukuvadzai bvatiza hanimona kuti wakambondisungisa iwe paya ukazodai hakuna munhu anochinja overnight my sister hakuna munhu pa 2 days hakuna munhu angachukurai makore etsaya muchirohwa 19 years ozongufuma akachinja nokutoenda kumacells 2 days hazviko ende two ini like zvatove normal munhu akaabuse my sister you were abused for a long time now to you it's now normal that's why you're putting this excuse for him kuti akakura nemachild issues vakawanda vakura nemachild issues asi havaite abuse yekuabhisa napadhuze navo havaite izvozvo hanimaona the moment yavachakatomuvhikirira kuti so akakura naye saka haazivi baba vake saka no hakuna zvinhu zvakadaro hakuna makatonomaliza like izvo kuti abuse iyi ive muri kufunga kuti makatobuda mazviri muri kufunga kuti makatokunda abuse iyi hamusati my sister find someone else to help you kukamuri kokoka aine kuti aichaplain tsvagai imwe mufundisi akubatsirei hamusati mabuda mazviri hamusati ndakataga simeni ndakaenda kwakawanda murungu achitiendesa kana even kwaanoshanda takaendeswa kumakanseling kwakasiyana siyana but pamatitaura ndarohwa neana pamuri paexcuse saka in other words withdrawer because makazviudza kuti no ari kundirova hake because ari kufunga makuriro akaita kuti azivi baba vake aiwa chekutorohwa kana kutukwa handitodi kana kuti angoti kuti conflict chete ndakatomuudza I don't need any conflict mumba. Okay, munhu anodzipa mwana with 6 years kudzipa mwana ne6 years chichimeri kuti ngemwana achatopa zvechokwadi obva achinja nesaturday sunday vakachibuda amen mwari for now ndo maonero andiri kuita kuti akachinja ake hatichina problem kana kuwacha kubikira vana kuita sei zvese anoita but pese apa panga pasina zvakadaro. Okay, kuti zvinosiyana but kana akachinja ka aiwa guys kana akachinja nejere handiti haanada ujere kamunhu haana kuenda ujere akaenda kumacells kupolice station akaenda kumacells hakuna kujere but pandatozoyasaita wanika ndepekuti my own sister now handiti is now defending him kuti aindi abuser because haaziva baba vake kuzidifenda sisimeli ndiri kuti patakazoenda kucounseling takaita like zvaindinetsa kuti why munhu akangochinja suddenly kungoita like an animal pamwe pese apa takaroorana zvaive zvakanaka then akabva angotanga kuchinja kungoita kunge mhuka atove violent atove chii nditori baba panapa unofanira kuita zvandinoda kwedu kwatinobva kudzinza atidanzwo unofanira kuteerera mukadzi anofanira kugwadama saka inini ndaive ndichiti munhu handife ndakagwadama why now unoti chini kugwadamire but kwandakabvokurova akandiroora kuti handisingagwadami ndobva ndaudza mai vake vobva vati aiwa ita zvaari kuda ari right. So many things to the family also was abusing you. Family also family abusers.
family yake tori family abusers yekuti nana mai vanopindura kuti gara ipapo ndozvazvinoita. Isori vanotongoti zvoni izvezvi akavati kana kuti ndatukwa unotongovhura foni musimeli vachikutuki mai vacho saka muri kuti murume wenyu ari kuripota kuna mai vake kuti ndiri kutukwa. Ndozvaaitoita ndakataura naye chinhu mumba obva asenda meseji kuna mai vake ndozvaaiita osenda meseji ndotoona mama vakundisendandimi muri kuti achinja maigono ndimi muri kuti munhu achinja maigono ndimi muri kuti munhu achinja kwirai before that misisimeli okay wosaiko zvino achaudzi mai vake vaitongosenda mameseji since before August paakachozongobvawo kumasales achataure kuna mama vake achaitese tangotaurawo chironga zvinhu zvedumba medu tiri tese but before that vaitosenda mameseji ongoona uri kutukwa uri hauroyi ko chii mama ndozovabvunza kuti ko mama chii itukirei ndopa rimwe dhei ndakatozotora mameseji iyayo ndobva ndamafowadira kuna baba vangu ndobva vachifona bheki ndikati handizivi kuti mama vakunditukirei ndavatadzirei chi vakura sei mai yako ndobva vazoti sori vane 66 vanopindira munyaya dzekumba kumuroora simeli vaitoti mwanangu anomuti bhudhi anti bhudhi chora bhegi rako udzoke iwe unongomutrika semusoja uri musoja mwanangu iwe unongomutrika slow uchingoita unge uri kuzvifarira apana zvaari kunamata hakuna kwazinoenda muri kuzviwa here zvitagwa neminino wangu guys kati muri kuita selective hearing muri kuzviwa here zvitagwa nehama dzemurume uyu namai nemurume uyu kwanzi ita slow asi mameseji acho kandakatokufowadhira aita munototi ndakati handimbomabvisi mufoni mangu mamwe ndomaisita slow hapana zvamufundisi ndimufundisi wenhema ndimai vari kunyanya muroora nemwana wavo vamwene vari kunyanya muroora nemwana wavo fake pastor saka nyaya yaiitika manje ndeyekuti aiti takanetsana nditi kana kuti mari kana kuti amwadoro obva andibvunza kuti baba vangu varipi saka iye like aindishandisa inini kuti andibvunze mai vake kuti baba vake varipi abuse here vasikana abuse munhu anodzipa mwana munhu anorova mwana dzipa mwana ne6 years kurova vanhu masiso kusvikaita rate osvika kumapurisa I'm here for this bitch mukadzi wake oti I'm here for this bitch imi guys mota akapinda mumaseo 1 day akabuda 2 days akabuda achinja come on guys come on munhu anochinja guys munhu akuchinja anochinja munhu anochinja hake hatisi kuti munhu achinji but chadete ndechekuti it's too soon guys it's too soon munhu akapinda nemusi Friday akabuda nemanje abva kudzipa mwana mototaura kuti anzi achinja adzipa mwana mukadzi nemuzukuru akachirova vanhu makore ose kawani kapinda maholding sales kai hana vanojeti unobuda chii haiwa sho ndachinja ivi imi hazviko izvozvo guys munhu anochinja but it's a gradual process guys we know that my sister muninongo anodaimba yake ndimufundisi anochengeta remember ndi chaplain anochengetedza marriage anovhariwa marriage kwandiri kungoita dhauti kumurume uku inini ndove ndatozvipira kuti handichadi chero vabereki vangu ndandatovauti kuti inini zvemarriage hangu vabereki handichadi no sezvo uri kuti achinja munin'ina wangu uri kuti achinja handiti chimboona chimbogara uone tione kuti pauchagara chimbogara tione kuti zvinopedza here gore rese akaningirira akangodaro muchifara saizvo makadaro ndozvandinotoita but still like kuti anotaura namama vake kuita sei like iko zvinoda kungonawo mameseji like ondotonzi ndatura hembe yako ndekanoigadzira ndaida kunoigadzira kuti mugare zvakanaka mumba namai vacho
Saka hembe yako ndandisina kombati yako ndo yanandingori nayo ndasara nayo kunokumba. Saka ndandokamba nayo kuti ndikugadzire. Kugadzira rudzii? Kuti mugare zvakanaka. Kugadzira sei? Kufamba vachienda kun'anga. Kanzi kuti mugare zvakanaka mumba. Uda munozwa Sisimbeli musiwo ndakangotora audio yoyo ndainzwa. Ndobva vadzoka kubhawa. Ndobva ndakiya kitchen. Ndakabva ndakiya kitchen bandaisa makini. Ndikati mukitchen hamusi kupinda ndati hamukuchisadza inguvayi past 10 munouraiwa vanhu mamuti ndikudzoka kubhawa nguva iripo ndobva vatora bhodhoro rangu anarombo ari kuhanyira unoikira mumba mangu inini vandanyarara vadati vana hatirarei ndobva vanda vachidei tichimbonyarara ndobva vapinda vanhu pavanorara mutoireti ndobva vamuka makuseni vandatora makindi vandavatambidza vakaenda makuseni acho vakanoenda unoishamwari yavo kuti uye uzokumbira ruregerero kwandiri vachibvunza kuti chii havazivi kuti vakatadzei ndoka inina handina kana problem newe nezuro zvandakaita ndakazviitira kuti uone kuti hembe yauri kufunga kuti yakatorwa yakanogadzirwa kuti tigare zvakanaka hapana zvakagadzirwa namama ndakangozviita kuti uona handina kana problem newe ndobva atoti wakazvionepi ndikati ndakazviona mufoni mako anga asina kutokuudza ndobva ndamutinamata kana achitaura kuti pane zvinhu zvaitika anondiudza kunge zvautaurwa neumwe sekuru kana umwe munhu hatidi mama saka inini ndotozoti afrika ndotoziva kuti kuti ndakandiudza mama ndototi hapana zvamuri kuita namama because hapana zvavari kuvaka iwe chimotakura mabhedhi unogara nani namama kumba toona kuti muchagara here kuna state father iko ndezvarini izvi izvozvizvi before that uyu zvavakatumira audio izvi vachiti ndaenda kun'anga audio yakatotumirwa it was before that tsataenda uyu samaisa namapurisa but still izvezvi apa taifanira kunge tatoenda kuholiday papapo vakatomuti ndakakumirira kuti uye tizoenda kun'anga upiya kwandakaenda ndiende newe ndobva ndangomuti handichaende kumusha ndobva ati chii ndibva ndangoti alifa handa kuzopiwa saka zviri kufamba sei kuti amai vanoziva kuti iwo unonamata uri mufundisi amai havanoda kuti vaendese vakuitire zvemushonga pamenyu vachida kuluwa mwana wavo kuti vamuendese kumushonga zvausinga havana kutaura nemuroora vari kutaura vari kuda kuenda neuyu panofamba sei ipa pari kuda kuzama kudii mukadzi wemuroora vanotomudza kuti mukadzi wako akapusa zvisingaiti ivo anototi vakaseseja unanodipawo kuti onawo kana kuti anozoringoti panzi zvakati nasekuru like haatauri zvekutoti vanondiudza kuti mufemiri nyingi unofanira kutaura naye nyingi usataure naye saka inini manje munhu andonzi ndisataure naye ndo andonotaura naye ndiye ndichida kutsvaga kuti chiri kumbokonzera kuti vati ndisataure naye chii ko imimi navamwene muri kutaura here ndakavasendera meseji ndinovamhoresa makadii chitotaura vopindura zvakanaka ndinovatumira vopindura zvakanaka but havakwanise kuti vataure newe nyaya dzimwe idzodzo dzekuti like kumba kwenyu mugere sei mazuva ano ndoda kukubatsirai kuti mugare zvakanaka havaudzeiwe vanoudza mwana wavo vanotaura nemwana inini chero vachitwa vanongoti muri sei kwandiri ndo vandati handiri raiti vongoti inini chavanogona kundiudza ungoti namata vokuti namata vapedza kuti namata kuti uendese mwana wavo kun'anga ivo vachikuti uri mufundisi wefeki handi vanoti uri mufundisi wefeki vanototaura vanoti vachitomuudza kuti uri mufundisi wefeki last Sunday pane hope dzaakazorota murume wangu ndobva atozonditi unoziva kuti tiri kurarama nekuda kwengirozi yako dai wanga usiriwe ndisipo panapa before also patichangoroorana tikafirwa nemwana mwana ye before asati afa murume wangu akandifonera akati tiri kuitei nemwana ndakuudza kuti kwira bhazi nezuro uda kuuya nemwana wangu afa it was around 10 o'clock muna 5 mwana ndobva afa timeri zvisina kunzwisika asina kurwara asina tatoisa nguva yemavhiza yekuisa mavhiza kuti tuye kuno murume nyarina bhuti here kana kuti vaningini angori iye kaazive kuti kwavo ndekupi saka akada kuenda kuna nasekuru izvezvi vanasekuru because last year
achada kupataura last year iko ndakaenda kuna sekuru vangu vachona ipapo chinovaona chichi saka ndobva ndaenda ndichida kunozama kubvunza tizive kuti anobvepi saka ndaenda kuna sekuru saka izvezvi sekuru ivavo vandakaendera pandakaenda mumusha hatisi kutotenderwa kuti titaure navo vari kutonzi vada kuuraya vanhu ndova meseji vakabva vamisira vakati ukataura nasekuru vana vese vari kutofa vakatoti vauye ikoko muri kubva matopfigwa nemwana mukadzi wako anopenga anofanira kutanga andiudza zvaari kuda kuita anoti sekuru vauye ikoko sei muri pakuedzwa chaplain muri pakuedzwa chaiko kasimba usingaiti zvekuti unotongorara uchitongoti 12 yakanama yakachaya unofanira unamata 4 yakachaya haufaniri kumisa nguva yekunamata ende izvezvi handizive kuti azosvika pakuziva kuti baba vake achavaziva sei because ivo vanongoti ndakarekwa nguva yehondo vanoziva saka hatizivi patakatombonamata ipapa after zvaitika pakauya vanhu vachitinamatira saka pauya mamwe mafundisi akainga achitoratidza hama yavo handanzi yamai vavo like akangoti achibva kubasa achipinda kutoti ndikuona sekuru ava patv ava sekuru apa ava ndikati varipi ndoka ndikamugarisa pasi ndikati hamuna sekuru muno mungori neni nevanhu iwo uri kumuepi ndobva ndamunamatira ndamupedza munamatira ndobva ndazomutsanangurira kuti pambouya vanhu vachiita vachinamata saka maybe iwewe zvinhu zvauri kuda pamwe ndizvo handizivi saka ivavo sekuru vaakaona vachirakidzwa achivaona ndo vari kuda kuuya kunoku vari kuti vada kuuya kuzoona vana but mai vacho vari kuti aiwa havafaniri kuuya vakangouya chete vana vari kufa saka sekuru vari kuona ava kuti havasiwo baba vake amen inini sekuona kwangu nekubva since makore esaya ndiri kuona unge ndivo kumadai chimwe chinhu chasekuruka nechakemise madna makanyarana izvezvi ndo zvandiri kufunga because chipane chiri kundinetsa manje mukadzi wasekuru vachona anenge achiti akanditi chero zvikaita sei shingirira nguva yako yave padhuze vanhu ava vane nyaya dzavo saka vachiita kuvenge nokuti ivo vari kutya kuti uchaburitsa zvinhu zvavo nguva yei mbuya vachona mukadzi wasekuru ndiye anotondidaro family secrets sure imba ine family secrets muri kune mafamily secrets asi saka dzimwe nguvawo ndinotomboneta kuti ndofanira kunamata nezvazvo here kana kuti ndakufanira kungozvisiyawo zvigare zvikadaro samufundisi sejutika kutakura mitoro yese muchingonamatawo nezvazvo totongonamata nezvazvo ndozvinamatira but chasara kungoti tiende kumba titoro hembe ake tiendewo neasekura saka tandobva zvandaifanira kuita atipapa paholiday saka tazoona kuti hazviite kuti tiende tichazoenda pasina ari kuziva kuti tiri kuenda kumba but iye murume ari kuzvifungira kuti sekurongota baba vake iye ari kuti inini manje ndimuudze chokwadi hanzi zvauri kuziva because ungomuudza kuti zvinhu zviya zvaungochifungira ndizvo zvawaona saka iye ari kunditi ndiudze chokwadi nekuti inini ndindogara ndichienda mumusha iye haendi saka pamwe pane zvawakaudzwa ndikati hapana hanzi vanoti ndakarepiwa munguva yehondo vamweni vakabvunzwa kuti baba vangu vanoti ndakarepiwa munguva yehondo but murume anomboona sekuru vasipo uti sekuru like kungoona sekuru vasipo muarea asi vari kokumba sekuru vari kumusha baba ukava hwavana sekuru hwakamira sei mamai vamweni vakona sekuru ihanzvazi kuti vanowirirana here
kutotaura izvezvi kwandiri kutoita nditi nekuti ini ndakaenda kumba kwasekuru pandakaenda mumusha last year saka ndaenda ndibva ndanoita pati kumba kwedu sekuru vaya ndibva ndavakoka ndisina kuudza vamwene vangu vakavaona vavepo ndobva ivo vakatotsamba kuti wai ndisina kuvaudza ndobva ndaita sei saka kubva ipapo havasi kutoonana nekuti inini ndakaenderei kumba kwasekuru ndisina kuvaudza. A word of advice mninda wauka ifamily yevanhu ine masecret ayo stay out of them. Don't get involved. Zvinodzoka zvisvibisa iwe, don't get involved. Nokuti kutokutora zvangu the way yakunatsa nayo itozoti kune masecrets yawo atoriko kandiwana and you now going there zvekutotogwa kwehembe usazvipindiri. And don't give your husband ideas. Because kana zvaipa chataura kuti mukadzi wangu akanditi 100 kuma-DNA, mukadzi wangu akati 100 tinotora sheti, ndiye akanotora sheti, inodzokera iwe, unoisiya marriage, inodzokera iwewe. Andiona, kana kukuvadzwa chako unokuvadzwa, stay out of it. Kana murume wako ari kuda kuita zvinhu zvake ega, ari kususpenda kuti ndibaba wake, ngaaite ega, don't get involved. Chero akaenda kwamugabe ngaainde oga, iwe usasvikeiko. Stay away from this nyaya. Family munogona kutozouncover masecret mahombe asinei newe kuti munenge matozvimutsira zvakavata. Saka I think the best is for you to stay away from this. Serious, rega vaite unofira mahara zveshuwa, rega vaite zvavanoita kumba kwavo vega pachako iwe haisi, it's not your call, uri muroori chigutisa pekugumira, know your position and know your lane, ugara ikoko. But zvokuti vanoenda kun'anga vachikuendera intombonamata nokuti hauchazivi kuti kun'anga kwavanoenda vanenge vachita it seems as if paita makakatanwa ako unonamata iwewe nemunhu anoda kun'anga. Saka iwewe it's like spirit yako havakufarire because your spirit is unsettling your spirit semunhu wen'anga iwe unoita zvokunamata so unovadisturba zvinhu zvakawanda unoona that's why vasingakufariri. That's why saka chingori majira vanoenda kun'anga iwe hakuchingoramba chitomboita zvokunamata and you cover yourself with the blood of Jesus nokuti vanotobata-bata maya. Misheni yavo yandakangoona kundoti isusu tirambane then everything zvave right kwavari. Because as long as usina kurambana naye unenge uri mumusha mavo uchazoagava zvakawanda nekunamata saka ukaenda iwewe good riddance. Zvakaoma kona ya ndinonzwisisa. Regai ndichaise ndiende kumba. No, thank you very much my sister, God bless you. All right, bye bye. Sharp. Pakaipa guys, muri kunzwa munin'ina wedu uyu arimo mukati meabuse wati iyoyi ari kuti murume wake akazochinja ake paweekend pavakazonge aimbovharigwa, asi problem yaitika vamwene ndo vakuita kunge vakutonyanya kutoabuse more kudarika iye because she now wants to control everything. Variko vakutosvika paisende kuti vaindira kun'anga chavo kuti anzida kufambira kuti mugare zvakanaka. Zvofambikwa here izvozvo? Hello. Hi Kola, how are you? Smell muri right here. Mushe kanjani? Mushe, sorry ndaramba ndichifona yanga isingarakidze kuti ringing from my side. Saka nachitoti pamwe network. All right. Papa nemunhu angari pako. Saka asingapindi. Inini ndokufollowa ndo ndakatobvotana nemi kakawanda kuinbox and stuff. Ndizori diary dzokudaro. So nhasi ndati rega ndimbofonawo ndimbotaurawo zvakanaka about varume, especially nyaya yemari yamataura iyi. Ini ndakarora masvingo chaiyo dzinotacha fast masvingo munoiziva. Unoda kuwanzira isiwe masvingo manje. Dzinotacha masvingo ndogara njiudza maiguru vangu vakarorwa nemasvingo kuti Mwari havakupe murume womukumasvingo usina zvawakatasa. So nyaya yemari ameno pamwe ndino ndakangoita lucky. Inini murume wangu but iri boyfriend aidzidza munomu saka nyaya yekuti anga asina account akatanga achipiwa iri cash kubasa ndinoziva zveshe achitambira kundoitaura by then inenge ichiri about 5,000 rands 2017 chaiyo. So aita akatambira Maria anoisa pasi pemattress. Pandozonomuona weekend obva ati Maria pay chironga indimi mai ndichitori girlfriend chironga itoita sei
ndotorit ngatidai so iyi ngatidai so iyi. Saka nanhasi zvezvizvita ane mwana anongotoya payslip inongoya kumba nanhasi. Saka ndoona kunge maybe nyaya yemari iyi kai inotongogadzika kutanga kwenyu pakutotanga kwekudanana kwenyu kana kwemarriage ukatongogara wazvigadzisa pamwe nenyaya yekuti akatongotrust how I use money from ndichiri musikana. Saka nanhasi handidi kunyeba murume wangu mari anotoita wekukuudza kuti ndazotenga mabhani ndazodai, especially panyaya dzemari. Zvimwe zvese hatingati munhu wese haasi perfect, but panyaya yemari ini nangu wangu anounza kumba, and I thank God for that. Amen. Amen. Thank you very much, Paula. Thank you. Mwari varamba chikuita zvakanaka. Tinoziva kuti variko varume nyaya dzemari vanoendesa kumba. Variko mari ndokuti payslip inotouya kumba wotokuti mari ndazodai ndikadai. Variko zvavo vanodaro. Variko kuveko variko. Avariko. And then nyaya yeabuse ndingoti pamusoro-soro. Tichangotanga. Zvimwe zveshuwa munhu anogona, handisi kuti mai ava vari right or wrong wanga vachitaura. Nyaya yekuchinja ini ndiri kuitira kwandiri inini kuti munhu anochinja zveshuwa. Tichangotanga kudanana taiti tikafesa nemaproblems, inini ndini ndaitobhilivha kuti nyaya dzisolveke ngatitombokhiyana. Ndinda ndine hasha dzekuti tisu vaya vakadzi vanopusha murume kuti ndirove. Eni wangu anobva akutarisa zvezvekuti ukuza zvavo ndoti ndirove. Ndindaitofila ndaiti ndaifunga kuti tikarwa ndokuti ndifile kuti andinzwa ndiri right. But ndakazoona kuti mwena tete kuti nandinzwaro unogara ukaenda pane varume 100. Nyaya yekurova naisi iyo inosolva zvinhu. Saka vanhu anogona kuchinja, indachinja ikozvo ndakuti ndikaita hasha ndotoziva kuti handimudeni, because one day paanogona kuzondirova zveshuwa ndinozotorowa. And ndonzwa vanhu vachiti iwe murume anokurova kandi murume wako. Ndaida kurova, ndaida kuti tirovane, but iye anongokutarisa hatauri. Ndaibhilima ndina tete vangu wekuti vari kumushandi kana vanhu hama dzangu dzinondiziva dzikanzwa Facebook vanoziva ndikuri ani. Tete vangu inini vairova vaiti murume wavo akavahurira ndindaitumwa kunzi enda unotarisa girlfriend yacho tiri pachibhorani here, kana iripo zvodzipfeka short hand. Ivo vachirova pane vanhu, saka ndaingofunga kuti ndizvo zvazvinoita kuti munhu hanzwise zvauri kutaura. Ndakazoudzwa kunzi ukaramba uchimupusha paachazokurova ndopauchaona kuti hauna ungwara. Ndizvozvo. Thank you very much. Thank you very much. God bless. Thank you. Right. Zvakanaka izvi kana tichinzwawo vamwe vakadzi vanouya vachitaurawo zvakanaka kuti ini kurume tiri kuchengetwa, mari tiri kupuwa, handimona tinowa kufara, handisi mazviona. Vasinga abuse kana tine vamwe vasiri kuabuse guys, tinowa kufara nekuti chokwadi mamarriages akawanda iko zvinezvi murume anengotaura zvaanoda achiita. It's either kana asinga abuse emotionally, anoabuse physically, kana anoabuse financially. Handimona. Saka tikaona munhu anenge akaita semunini wedu uyu anoti kwese inini hamuka so far so good. Aiwa tinotenda Mwari, batisise murume wako Kola. Ramba wakabatisisa. Tiri kuritira makosi anonga achifona. Mimi mtamba kusafuna pane time. Ukiona chifanya ushika tuponele kusho. Unachiona. Hello Kola? Hello? Hello, muri kunzvizvere? Takukuzwa macho yangu wakabata speaker. Kuri sei? Hai kuripo. I hope handiwipi. Ndiwanzo kuwikwa ipapo. I just wanted to talk about now abuse. Ini nangu zvandakambosangana nazvo. Mwana wangu. Wakanga ari munhu iyoyo wekuti any small thing airova. Munhu iyoyo tingati vakurira kubackground yekurwa iye. Yongoti zvinhu zvese zvinosolvwa nezvikadzi. Saka inini futi ndandiri munhu wekuti ndaibva kubackground yekuti
I just felt kuti ndiri munhu really dictator, asingangodiike so. I don't know how to explain that. Ndangokura ndichiona kuti handidike, handifariri. Saka ndakagara ndichirohwa. Zviro zvekuti aingoti pakangoitika any small thing unotorohwa. Apa iwe wobva wafunga kuti kumba kwedu hakuna kuenda. Inini regedza nditongoshingirira nenyara yangu kana because hapana yekutamba ndakutongoita zvinhu. Takagara saka taigara mudzimba dzedzo dzekuti munovhinda imba yerumu yemukadzi. Zvezvekuti angasiri unotopinda like nemukicheni iyo imba yemukadzi rumu yemukadzi. Saka azogara pamwe pamba panga paina amai mushona, vanga vari mushona navo. Mai vavo ndo vakandidzidza kudzidzira, kwete kuti simba rekudzidzira zvavandidzidza, asi ndaiva ndisina kuzoita. Kudoti ndikatamba ndichitsitsira baba araka, ndinodzingwa pano ndoendera. Saka ndagara paya, handisi kuti zvakanaka zvandinoda kuita. Ndakambozvitaura zvangu ende monyatsondiziva. Ndiri mudhayari chaiyo ende ndiri munhu wevanhu vakanyatsokubatsirisha zvakanyanyisa padhayari. Ndakanga ndiri panguva yakaoma, ndakapota ndatozopinda nemahwani anga ari siya, ndakabatsirwa padhayari. Saka taiti mai vane vakabva vanditi mai munhu wofa, munhu wanga ari mubvaku wanga asingatauri chete. Saka ndakanzi ndichirohwa zvikainaini chanabata mukati munhu ngaarohwa. Imimi nokuti munoda kuvadziva nedini. Apa vaita sevari kurandidzira kuti ndokudzidza kutanga kudzidzira musi wechitanga iwo. Ndabata kettle ndamutinha naye. Apa ndiri kutinhwa ini ndichitinhawo chete. Ndakasara ndakabata chipisi chekettle maoko achekeka ndo yanga iri first time yangu kubva tachombozogara mwedzi kana kurohwa. Ndikatoti hai kureva kuti zvakanaka zvatogadzirika savarhai. Takazongoti rimwe zuva tandojaira ndakutoti handicharohwi takungotaurira. Zuva ipopota zvokuti munhu wose aiziva nokuti nezvakwa kutaikokomeredei. Hapana munhu anga asingamuzivi atanga. Saka ndakandaungoti zvikupopota zvabasa inde vanhu vamajaira mashoko anoti anotaura. Chaiti kana tobva handa kubvema muri muhando dishi remwana riya rekugezera kuti muone kuti tose takadzinge tisina ufana. Taitora baby blanket ndoisa mwana ndoriisa mudishi, ndoisa mwana mudishi, ndoisa mwana pamusoro pefridge. Tochitinhana semapendi zvezvokuti tanga tachisangana vanhu vasisina kudokwana manje. Inini ndichiti handina kwandinoenda for the fact yokuti ndava nomwana newe, handina kwandinoenda, tinosvika kwauri kuda ikoko. Ndazoti tagara tichidza saizvozvo kwakazongoitika musi hwaro wokuti ndakazodambuka zvekudero wakandirova. Andirova ndakaita sekuti ndapfeka nemweya. Ndakangotora banga. Ndopandakazoziva kuti munhu anonzi kwai auraya munhu zvezvo zvekuti munhu anototaura chokwadi kuti handizivi kuti ndamuuraya sei zvafamba. Nokuti banga iroro ndakaritora sei nguva yega handina kuziva. Ndakazongobaya mumusoro. Ndamubaya munhu mumusoro ndatora pari because ndandakazama. Ndatora pari kubva ndatanga kumurova nepari mumusoro. Apa banga richakahakira mumusoro. Sisimeli ndikakuudzai kuti up till now handitauri navo baba vavo, tine mwana muzviziva, handitauri navo nenhau yokuti ndakaona kuti kuramba ndichitaura naye kakunoramba kuchiunza mamemory wayo, nokuti ndakaona kuti wakanga adonzisa muurai sekutanga.
akazoitoita kupedzerwa nalenzi dzangu because before vanhu vakanga vasingachabati nenhau yokuti vanga vajaira kakuti vanhu vanongodii vanongogwa. Saka muti iwoyo akadozosima zvikanzi riyai mumbaya nokuti wandibaya ndinofa. Ndaudzai kuti adero lendo dzakangouya kubva andirandutsira zvezvo kwandisa kusaiko inini kana movha kana wakapfekwa hombooni damage yawaita. Chinhu chandakangorangarira mwana wangu aiva kuti mwana wangu kuzi mwana anga akuchena ndatora mwana wangu zvekuti uyu wakuvara zvakadii anza kusvikana kubva auya kubva atugwa neambulensi. Pakutogwa neambulensi kunonzi munhu ngadi kunodiwa polisi boti chichi kubva lendodzi vakwanisa kutaura nevanhu veambulensi kuti aiwa tokumbirawo kuti zvimwe tinozosara tichizoda munhu ngaanoramba. Saka munhu aenda wakaenda ku11 singa kanogara about a week before. Inini ipapo ndokana ndachitya kuti panapa ndaakudosungwa pano komunhu yapa zvivi ndizvo kuti ndiende kunomuona kuti ndozvifambisa sei ndozvikudzani ndozvikanangurirani ndandisina kubva zvangoitawo Mwari wakadetsereka. Akasonwa masika idinga anenge 12 then kubva adzoka kumba wakangoviya achitora hembe dzakachita mutanga vainda because naye akadoona kutoti panapa adooma kubva ainda kuti muone zvanaitaura kuti nauye abhisi kuti ukurumbidze futi kubuda kuti ukurumbidze futi kuona kuti panapa pakashata zvinonena. Kubva iye ainda wangoenda for 2 weeks haana kundisungisa handiti kureva nhema haana kundisungisa kubva aenda kuhama dzake dzakanomunesa kubva after 2 weeks kubva adzoka kubva pamba ipapo takabva tadodzingwa nokuti kwakanzi ndikuda kuunza ngozi pamba ipapo. Vakatondipa nemari yerenti yakakwana mwedzi wanga wadokera ndakufanirwa kugadzira imubhari kubva vandipa mari yangu yerenti yakakwana vandipa 1.8 yangu vakati ai tsvagai imweita ndikupai bhonasi tsvagai imweita imba muimba. Saka iye pandakatsvaga imwe imba akabva adzoka futi ukatachizotanga futi kugara tose but ini ndakanda kugara ndiri munhu uyayaakuita kuti handichagoni kukontrola enga yangu. Zvose zvandakakura ndichiitwa zvese zvandakakura ndichiita handizivi kuti ndingatsanangura sei handisi kuda kuti ndiite sokuti excuse but ndakabva ndaita kunga bhodhoro rekoko ratutuma zvezvo zvekuti rashekwa rikatutuma zvisina control ndozvandakanga ndakuwa. Saka kugara kwandakanga ndakuita naye ndakangozviona ndiri kana kuti iye ari mudzimba. Saka takagara after that agara achindidzinge tiri chose. Saka ndabva ndangozogara pasi ndikati inini handidi kufira kuti ndakangofuda zvezvo zvekuti pazinoti no takatenga chakati toseka regedza chitore aiwa ndakangofuda ndangomudze ndikati hezvo sinembi dzangu dzakagara ndonoona life here kuti zvakamira sei nokuti inini pachangu futi ndori nedambudziko rokuti hongu newo unenge wanditanga wandisha but mukunditanga kwawandiita neniwo handichagoni kuti ndikwanise kuzvikontrola ndikwanise kuita munhu wekuti ndinobva panenge paitika dambudziko ndinongozvibvisa so pakutorera panga pachinzi namai vaivaya unofundisa kuchinja aiye munhu kuti unganzi wakurumbidza kuti vamene pamwe maybe healing inosiyana. Inini ndakatozvoti ndabva pamunhu iyeye wokutanga
kubva ndanoita futi chimwe chimereki changu chemberi pandakazonoita mwana wechi ndakatozoona kutotika amwe anga atori nedambudziko dii nokuti kuchimerechi chenhema futi ichochocho ndini ndaidova dambudziko because ndandangoona kuti zvinhu zvose kana chinhu chichinge chaitika ndongowa kutoti kudai ndadobata ende for the fact yekuti ndakatanga kukwanisa kubata uponi pakutanga paya ndandangodoona ngoti kana tikadokonana ndegedza ndinobata something kuti pamwe zvipe ndi kana kuri kwokuti iwoka waakudongofunga zvekutoti tidongoita zvokubva tobva tichishandisa mavoko saka healing ndakaona kuti inotora nguva because pandakatozouya ndikapesegwa paipai ndandakudoona kudozora even vana vacho vandinavo pointless kungafuti ndine vana vacho nokuti une madays okuti unohwa kuti unotutuka unohwa kuti hazvisi kana kuita saka ndakatozoona kuti in as much as iye wanga ane dambudziko baba neni wacho kuti ndanga ndine dambudziko randakanga ndisina kudhila naro kumashure nokuti ndaiti ndikatanga even pamwana soga ndaiti ndikabata mwana ndikangova so nezika ndoga ndaingohwa kuti mwana achadzanga no apa ndazonyanyisa ndandoita sekunga munhu wakagagwa ende just a quick testimony zvangu zvakandidetsera pakasvirudzwa vana pandii ndakabva ndatanga kugona kuziva kuzvida ini patanga kuti ndisati ndabiwa neumwe munhu wandiri kuda kubatirira paari ndegedza ndizame inini kuti ndizvide ndizvifarire ndiwe kuzvifarira ndiite zvinhu zvandinofarira because vana futi vakanga vadova enokutepo because ndaiti ndikaona mukuru uya ndoona baba vake vachiita zvavari kundiita kusvika papoindi yekuti ndakabva ndavabaya and stuff saka I think the abuse has been many for zvekuti dzimwe dzenguva kana vanhu usina kunyatsotsanangurwa unogona kutadza kuzviziva kuti boraiti saka umwe munhu paagere apa akagarira chii because ini ndakanga ndisina kugarira ungo handisi kureva chii ndanangogarira kuti ndovana vombo kushura kungochivo cherowo ndine munhu cherowo ndangonzi because ndakakura ndiri munhu wongonzi because I felt kuti mai vangu chaivo I always mai vangu pamwe havana kunyatsa kundiita futi navo zviri navo because handina kukura ndichiziva chinonzi inini ndaiti moti ndakatozodzidza kutodefina rudo iko zvino because even mukudanana umu ndakatozoona kutoti mamwe marelationship chaiwo andaiita anga ari useless in the sense yekuti ukatengerwa something kandava kutoona kuti ndakadiwa nokuti kwandiri zvinhu zvinowana zvinhu zvandisina kujaisa saka any small thing autake it sekuti ndadiwa ndadika saka handingati kwanze zvinhu zvekuti unoti kwanze unotongohina zvakasvikagwa namadha kuti no 3 days munhu anga adohina you have to work the good because kana vanga vachitaura nhau yemadedi issues enrao iyai hapana paungati kwai munhu wachinja kuita because inini I can tell you I'm 32 iko zvino handiti ati sometimes ndine madays ekuti ndinotopinda mudhati kuikerera mudhati position yokuti handigoni chero kutsanangure zvandiri kuhwa panguva iyo ndechingodowa kuti zvinhu zvose zvinondiiriteta ende hasha chaidzo chinhu chandaa kutodzidzavo neni kuna mati because I used to get triggered neany small thing kusadopindurwa chaiko meseji inini kwaidondichii kungoti pamwe wavhura meseji yangu wadoisiya inoziitika ndotohahasha kati zvinhu zvekuti unodzidza as time goes on to go right zvakati ndakapedzisira ndisvika chadi kundisingachadi kuita zvemarelationship in the sense yekuti ndakaona kuti pandiri pachangu nditori empty saka hapana kananga ndichasina
anyone else with happiness. Nini kachamu like. I mean, look at that. Then you have to tell I am still that change of you. Healing your process. The up is a good if I know what you know. Today, I another right. No. Because the issues is and he never want to lie and do good anyway. When I tell you that the person that mwana wangu andimurambidhisora na baba vake, but I have made sure kuti inini na baba wake hatina communication in the sense yekuti anytime patinoda kuti tiite saizvozvo zvokuti azuwe nababa vake tonditi munhu andogara nemwana wangu andozviziva kuti kana mwana wangu haachafoni achindibudza kuti baba ndakanditaura nababa wangu because handisati ndapora not kuti ndikuti zvinhu zvakanaka handisati ndapora pachavo saka kana inini ndisati ndapora kuti ndive a good person kune munhu ari kutevera zvinonetsa because personalita ndichitori mugere pachavo ende inini I accepted kuti inini ndiri mugere wehachi ende ndiri kugwara because zvimwe zvinhu zvinondisamwisa zvipangokudisama but inini ndinotsaka zvekuti dzimwe dzenguva iko zvino ndava kudzidza kuti pakuda kutsamwa paya ndinonamata ndinoti Mwari ndibetserei garai mandiri itai kuti ndivande mamuri nokuti zvokwadi panyama kana ndiri sere kana kudai zvafanana dhayari yakaisina kupinda tingadai tiri takabuda munyuzipepa kuti tina mai vakauraya vanhu vakazviuraya kana kuti mai vakauraya vana vakasungwa irwazeko saka I think also havo kana vanhu vachiuya kuzobvinda kangataura mapeteo kubetsereka nokuti inini nguva ine kudai ndakanga ndisina kutaura chokwadi pamwe ndingadai ndisina kubetsereka right now mukaona even vana vasiri kutaura nezvavo havasi kugara neni but vana vaviri nokuti zvanga zviri mandiri ndo zvandanga ndaakutransfera kuti pavanhu nokuti inini ndakakura ndichiziva kuti mai vangu havana baba vangu havana kundiita I had so many questions why baba vangu vafadzaira handina hangu kuvaziva vakasvikira mukusamisisina kuvaziva but I had so many questions ende pandakazosangana nemurume ine zimatezi anga ane zvake tasasangana vanhu vanga vane havo ukatatanga kuita uiterera takuexploda tiri pamwe chete ende tateroka havachadi realize murume vese vari mava vari vagiri vabvapazira vese vagere zvakanaka nevanhu vavo handiti muri kuona saka if we now look deeper angadori nedamutiwe. Thank you for owning up. Thank you for owning up and for taking responsibility and for admitting that sometimes it's a problem at times. Thank you for that one call. This was just merely I think it was that even the Notre Dame, I'm sure my Kundo they open your mouth jet, but if for nothing again, the community might have an opportunity. Right. Thank you very much, caller. Thank you very much. Yeah. Yes. And Timuruku Shinzoaka, guys, caller. Ndangofarira chinhu wanditi on the up kuti vanhu vacho vandaka after mapanga vana pamusoro pemafiriji chichichi handimazvona kuti vanhu vakazoenda vakaita move on and vari happy nevanhu vavo. So looking back now, maybe probably I was the problem. Handiti because aida zvedudu aidzwa kuti problem inosolviwa nehondo handimoona zvakutaura kola akutaura chokwadi guys. Inini ndaivawo nedambudziko iro now closing because ndikuenda kubasa panight. I would have loved to stay. It's not takagara 6 hours. Come on, 6 hours tiri panesuru. Then that's not basa taigara but took out to get basa. Just send our big lady. Somebody is calling now. Apananda kuti ndiyo last she call. Hello caller. Sasumeli magabi. Ndiri raiti kanjani?
tiri right. Muchiri palive. Ndakuona muri palive ndichibva kubasa. Ndichiripo ndiwo kutopedzisira ndakutovhara. Alright. Sisimeli ndine nyaya yangu yandoda kutaura muchidimbu fast. Ndine munin'ina wangu. Saka munin'ina wangu akawanikwa zvakanaka mune zvakanaka chaizvo, mhuri ikafara ikapembera. Indi vanhu vakauya masisters ana muchembere, hama dzemurume, zvezve munoziva kuwanikwa kwekunzi mwana awanikwa, zvekuti vanhu Kola. Hello Kola. Muri kundinzwa here? Makatsa achitaura manje. So akawanikwa zvekuti mafamilies ese anogutsikana kuti mwana awanikwa, then abva azonoperekwa ndobva vanogara. Vakanogara 9 years vasina mwana. Vagara 9 years vasina mwana. Murume anga asingambotirimuki kana kuita sei zvezvekuti zvinoita vamwe varume zvekuti anenge akuda mwana chichi. Sister yangu anga ane stress kuti sei murume uyu asingambotirimuki kana kuita sei, chii chinombonatsoitika. Anyway, taingomushingisa chitaiwa zvichanaka, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Sisimeli kwakuzotiwo umwe musi ndobva adhiraga munin'ina wangu. Saka munin'ina wangu iye anoti ndakadhakwa zvekuti ndaiziva kuti ndina chandinokwanisa kuita, asi zvese zviri kuitika ndaiona zvaari kuita zvese ndaizviona, asi kuti ndikwanise kufokasa ndasingakwanise kana kutsvaga ndasingakwanise, handingori nambo. Ndobva andidhiraga kudaro, ndobva chokuchoku bva anondiisa mubedroom, ndobva atofona ari mubedroom imomo. Atoratidza kuti ane munhu wakafonera, hanzi pasina nguva munhu iye ndobva atosvika, hanzi munhu iye ndobva andivata avatani. Hanzi avata neni kudaro. Saka hanzi ndakazoti tarara, akabva munhu uye akabva aenda, ndobva ndazongobatwawo nehope ndikakotsira. Saka hanzi ndazomuka ari mangwana, ndikatanga kufunga kuti zvinhu zvakaitika nezuro ndairote here kana kuti chii chaiitika. Hanzi ndangoti hanene, asi zvakaramba zvindinetsa. Ndichiedza kumubvunzurudza kuti nezuro chii chakaitika, aingoitsika nyaya yacho. Saka akazoita nhumbu, akabva atobata nhumbu, mwedzi wacho wakateera akabva aona kuti aane nhumbu, achiona kuti zvishuwa aane nhumbu, ndobva atozvara mwana wake. Achingozvara mwana wake, kudanana kwese kuye kwavaiita nemurume kwakabva zvangopera, asi vachitogara imba imwe chete, vakabva vatoseparata mabedrooms. Murume akabva kubuda mubedroom bva akunorara kwake kune rimwe bedroom, and then bva akuzvirarira nemwana wake. Kusvika nanhasi ndo situation yavo. Vanhu vekunze havatozviziva kuti ndo situation yavo mumba. And murume aane mamutsa, atochinja zvisingaiti. Hamuratidza kuti anohura, haana chaanoona kuti murume anohura kana kuti anoita sei, haana. But nyaya iyoyo ndo maitikira yakaita. Uyezve anotouya kumba in time, ane mabhizinesi ake, vanotorana vasvina mukavaona kunze uku, zvinhu zvese zvitori bho, munototi zviri bho. But isusu veukama, kunyanya isu masisters acho, tisinoziva kuti hapana kumira zvakanaka. Havachavatani kubva ipapo paakatovatiswa nemunhu iyeye up to now. Saka murume uyu mwana anomuda. Mwana anomuda murume uyu. Kubuda kwekuita sei, kwekuhura? Kumuda mwana wacho. No, hatombomubati Sisimeli, chero makabvisa hatombomubati. Munin'ina wangu anogara achitotaura kuti anongomutarisawo mwana, chero akachema anotodaidza kuti nezita remwana kuti mainhingi mwana ari kuita sei, ari kuchema. Hanzi ndotouya ndozvinyaradzira mwana wangu. Handoti muunze, hanzi mwangu andoti huyai naye zvanzi uya umutore. Vanoenda, vanotravela, vanofamba kumabhizinesi avo around Zimbabwe.
vanofamba out of Zimbabwe kuda naSA vanofamba vachifambira mabhizinesi avo vanototravhera zvese nemwana uyu. Kana muchivaona kunze zvinoita sekuti zvinhu zvese zviri nomo munotozviyemura asi mumba hapana, hakuvatanwi. But anotobika wotodya uchita sei, zvese anotomuitira mukadzi, anomuitira iye murume anoitira zvese mukadzi wake, anomuitira zvese asi havachavatani. Mushonga akaromba, murume akaromba straight, ende zvakatoita izvozvo imhiko idzi dzakatoita. Ende saka mukadzi ari kurarama nei, haana chikomba. Haana, saka mukadzi akazoya achiripota manje bheki kuna natete kuti ndo zviri kwenini handii, kubva pandaita nhumba handivatani nemurume. So handisi kuziva kuti ada kuzokuita sei. Saka vanatete vakabva vati nyaya yenyu inotyisa, matsanangurira akaita, nyaya yenyu inotyisa, enda kumadzikuru ake, madzikuru emurume. Enda unoudza madzikuru ake, then uzotiudza kuti varesponda vachiti chii. Akanoudza madzikuru emurume, ndobvagara nemurume pasi, nemuzukuru wavo pasi. Hanzi akangovaudza kuti aina achangozwa kutomuda mubedroom. Kana achinzwa kudake kuserviswa, anongoserviswa achidzoka mumba mamo. So is it normal? It's not normal. It's giving kuromba vibes. Ko iye murume anogurira anovatana. Servicewa. Ndiani murume anokuti serviswa uchidzoka mumba mamo? Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Pedezvo iwe haurari naye, unotorara kurumu yako. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Akaromba, murume yakaromba. Tiri kuomerwa semhuri. Kwete muri kuregera yachakagarapo. Muri kuregera kumutora. Takabvira kare, izvi chimwana chatokura takabvira kare tichizama kumutora. Atoreke zvachose, ane nharo. Anoda kugara pakadaro ipapo. Anongoya achikomplaina, saka ngaarege kukomplaina kana ngaasakomplaina kana achida kugara ipapo. Ngaasakomplaina. Akaromba, imi chifambirai mwana wamai venyu muite zvamunoita kuti apengenyuke pamakatishandisirwa futi mushonga. Ameno zisimeli asinotyisa nyacho. Ndinoifunga every day and night. Ndichingofunga chero ndichibva kubasa, chero ndinenge ndichingoifunga. Ndaimbofunga kutoitaura nhasi ndopanda kuona ndachiri kubasa, saka ndati dhiraivha kubva kubasa kuenda kumba. Kubva ndazviudza kuti ndikasvika simelo achiri live ndoda kumboitaura nyaya iyi. Pakarombewa. I don't think it's a case of that soft life chete, no. Akatogadzirwa iye pachake. Hapabudi pakuda kuti mushtomire pamunamato tazokupegenduka ega. Habudi zvekumhanya pari papo. Kana pakaitwa zvokuromba pakatogadzirwa na iye wacho kuti hana kwanoita. Chero mukada kumutora, munomutora anodzokera futi. Chero anotaura kuti chero fesi yemurume madhezi akatanga kundudza akandonditi kuti murume watoda kuti titsvage. Ndikati murume wacho uda kuti titsvage uri kureve. Zvikanzi nyaya yandakambokuudzai, fesi yemurume wacho ndotoiziva. Ndikatomuona ndokuziva. Ende pane pandiri kususpekta kuti pane pandinombomuona patinoenda nababa anhingi ava kumabhizinesi avo. Saka umwe musi akazobva pamba ndobva andifonera ndobva ati no, yaikunotisangana patasangana. Ndatosvika tikati ko muri kuendepi nemwana asiri munhingikimiri mukasiti rake, muri kuenda kupi? Zvikanzi ndangonhonga ndikangomutsveta mwana apa. Batai mwana ari kuita kudedera. Adhiraivha tasvika kwacho kune mabhizinesi avanhu vanotozikanwa zvekuti I can't mention havo mabhizinesi acho. Vanhu vanotozikanwa. Tatosvika kuya ndobva anditi takasvikopa nechekure. Bhizinesi riri bhizi kwete zvekutamba. Ndobva tasvikopa nechekure zvikanzi ngatimbomirei panapa. Tamira paipa yatakatopaka. Iye ari kungotarisa, munoziva kuti iwe unenge hausi kuziva kuti munhu wacho ari kutsvagwa wakaita sei. But iye aiti ngatimirei, anga ane confidence achita kunyatsonzwisisa, ngatimirei panapa. Anga ane shuwa ane chokwadi chekuti munhu achamuwana ipapo. Ngatimirei panapa. Takamira for an hour, takamira ipapo takapaka. Ndopakazotikwa tikanzi uyu munhu andandirewa ndiye munhu akandivata ini. Makatomuona? Noti ndakatomuona, and is a businessman, and vari mubhizinesi rimwe chete nabamimi. Mwana wacho makatomutarisa, kutotarisa mwana wacho kungomutarisa kudai, akatongofanana nababa ivavo.
Sure. Hai Pamela. Sure. Nei. Zviro zvakadai zviri kuitika munyika. Ndatofanana nababa vavo mwana ichi chikafanana kubvira necomplexion pameso zvese vakatofanana. Saka pachakamuona vakatarisana. Then baba vayo vachitanga kufamba vachiuya kumota iye mbatomutsa mota. Ndobva aita akamutsirei mudede akachimira akamakadza kuti baba vata kuti chii akamira hati mbo vaibuda nyaya munoona vanhu zvakaita chikaita kuti nditomutsa mota hatisi kuda drama pano wabva kumba zvisiri kuzikanwa murume uyu pavakatarisana pavakaonana paziya mota chekutotanga akaziya mota ndobva achitotanga kufamba achiuya kuno saka baba vakatanga kumwiza maoko vachindongedzera magadhi kuti koyo mota iri kudei vachifambisa vachiuya kuno kwatatiri isusu kwatatakapana ndipo ndakati isusu hatisi kuda drama because anga akuteerana nemagadhi and then vakazobudawo kamwe kamukadzi aminoti ndiani wacho but airatidza kuti ari very close to that guy achibuda ndianani kwemota iyo yamira kwakare chichichi ndati ina hatisi kuda drama pana panogona kuita drama mutsa mota tiendi patatomutsa mota pataenda but baba ivavo takatovaona baba yemwana iwo anototaura kuti ndakadhiragwa zvangu asi ndaiona zvaitoitika unongotoenda kunge munhu ari under anesthetic but unochionera kure kure shogori kurota asi unotoona exactly magona emi ndo zvaakatinyatsotsanaura akataura kuti ndanga ndakadhakwa ndakarembera ndiri namuviri wese asi makavhurika chitoona chitoitika ndakatobvuna kuti zvakatoitika bhozi andidhiraga aona kuti nawo ndadhakwa ndopaakabva anzi akasimudza foni zvaakataura anzi anda kuzvinzwa asi akasimudza foni akafona akagaragara pana mubvira nguva murume wemba apinda kuratidza kuti ndiye munhu anga afonekwa aiwa ida kudaro ndobva amuvata saka iye arinyatsotaura kuti fesi yake munhu iyeye ndinoiziva patakaenda for the first time kunomuona takatomuona murumenyu so zvinochio ndangoti ndibhosheyawo but batsirai nin'ina wenyu guys abve pakatobikwa nemishonga haapabvi zvokumanya but manje hatizozii kuti mishonga iyi inozoguma nekuita sei pamwe panozoguma pakunzi ngaachiurawo anoziva too much because makatoconfranta kaime munhu nyakuzviita wari kufungidzira kuti ndii makatoconfranta imini saka you never know kuti mangwana akachazviitsaidwa kuita sei ndo zviri kunyanyotyisa izvo because takaenda and daiva kunzi takaenda takasaonekwa but takaenda takatoonekwa chiitai plan mubvisei murume wenyu murume wake anoziva zvese murume wachona imhiko idzi vane vakatonzi tsvaga kumwewo muclub yavo imomo tora munhu mumwe iwe mhingi naota nemukadzi wauyu andiona pazvagwe mwana kuti isimbise saka murume akaudza here murume kuti wandidhiraga ndipane nharara neni so the following morning anoti ndakaedza kubvunza murume kuti chii chakaitika nezuro and as I was trying to recall kuti chii chakaitika nezuro andibva ndamubvunza ndikati ko chii chakaitika nezuro saka iye anozotaura kuti mistake yakaitika ndakabvunza chiita semunhu asiri kuziva because andaifunga kuti ndairota here kana ndaita sei andi achiri confused saka ndo mistake yaakaita so iye anoti dai ndakabvunza semunhu ari kuziva pamwe andibudira pachii yes saka iye akabvunza semunhu anga asiri kuziva as she was trying to recall kuti pachinezuro chii chakanatsoitika asi saka ndaifunga kuti ndairota kana ndaita sei handopa ndakabvunza kuti iwewe but chii chakanatsoitika nezuro pataiinwa pepai chii chawakandinwisa chii chakaitika saka akabvunza as munhu asina chokwadi chekuti chii chakaitika nezuro saka murume akangoita easily zvake to just slip away with it zvakaoma sure zvinotyisa ndakambomutora twice achiuya kuno kunyika yevatorwa but anongodzokera kana anoita kunge adaidzwa like so iye vari kuzimbabwe atiti zimbabwe yatora mukombe zimbabwe paharareka vari paharareka
vari Marare. Yes. Vari Marare kunzvimbo dzinototyisa Harare iri kutora mukoro mwana. Inyaya yekungoti hatizozivi kuti zvinofamba sei. Asi kuri kutonzi dai ndaiziva kuti zvinozofamba sei zvinozopera sei. Kutoritaura zita racho remabhizinesi acho panapa munhu wese anoriziya. Mabhizinesi anotyise kumusoro. Ukatosvika pamba pake hakudyiwe chinovava zvachose zvese anofamba nemota dzinotyisa nemota dzake mbiri dzaakatengerwa. Asi ukamutora akambobvuma kuti wamutora anoita kunge adaidzwa otodzokera. Yakadaidzwa nemushonga anoita kunge adaidzwa kunga pabayiwa here kana kuti paaitwa seko otodzokera. Asi nyaya yeri kumudya. So now semhuri nesu takutotya kuti anogona kuzviuraya. Kuzviuraya ambozviurayi asi anotourayiwa. Kuzviuraya ambozviurayi anotozourayiwa nekuti akaziva eloti vanomuuraya. Because apa already katakaonekwa kataenda kunoona munhu wacho akatotiona dai tisina kuonekwa bheti but takatoonekwa. Kuti ndiani kola ina angongondinyaurira kuseri unongondinyaurira watauri kuti ndinkizi business zvakaoma. Aiwa zvinotyisa. Ndo zviri kwedu kunge. Sorry akukola. Vanhu vane mari navo vanotyisa. Vanotyisa ndokunyatitaura zviro pane kurombai. Nyara ine vane mari dzavo dzausingazivi dzakatanga nekupi zvinotyisa. Unoona mukadzi anozongopedza zvinhu zvasingazivi. Handowana. Anongozokinzwawo zvinhu zvasingazivi zvinoitwa nevana ivava. Iye nekupasa kwaanga akaita. Zvinorwadza mhani. Anga akapasa zvisingaiti mudikira wangu zvisingaitikani zvisingaiti. Anoudzaini kuseri achauzaini ndoga imi muda kuzivirei. Ini ndobva wangoudziwa. Imi munozvizivirei. Ini ndine secret. Ini ndochengeta masekereti. Ndini chiisefa kaita. Ndonyaya iripo iyi vanhu ava veduwe vakadzi madzimai. Chero pane pamwe paunonyatsoona wega kuti apa kapa iyi marika nyumaiwo vasikana musati manyura mumadhaka. Taura chokwadi. Nyumwawo wega kungoongorora. Tanga waongorora tichikumbonyatsa. Manje hazviiti mazivana vaongorori zvinoti vachizoda upfumi ihwohwo. Vanhu vari kutsvaga mari vanoda pane mari. Saka havana basa zvakawanda. Tilongo paita bhegi chete anoenda musikana. Anoenda. Madzimai ngatingwarirei ipapo. Isi ndo zvakatiwira zvekutoti semhuri hatisi kuziva kwekuisa musoro izvezvi. Yakaipa. Thank you muningira wangu. Thank you my sister. Thank you very much. Show. Hear me guys. Those zviripo guys. Anyway, let me go. I would have loved to stay with you. Time yacho yafamba. Ndachida tokuziva kuti zvakashitogana kolo kutanga kuti washadza kutaura I believe I'm violent as well. But time yacho yaenda madzatove 4:30. I need to cook and then bath and then ndokuenda kubasa. So andichakwanisi tichazoshare rimwe day tichazotaura nyaya idzi rimwe day tichishare. Ndanetsekana guys. Hey, I hope mwana uyu achawana rubatsiro achawana kuti obudika sei. Vahama ivana sisa votomira. Because pakaipa hapana kumira mushe. Right. Guys, ndakuenda inini ndikuenda kubasa. Saka I just need to prepare and ndine maripotsi ekubasa. Uno ndandatoya ndakabata iPad yangu paside ndichida kunyora maripotsi ekubasa. Handina kutinge ndatovanyora. I need to write maripotsi ekubasa. Uku ndichibika, ndapedza, ndogeza, ndogadzira, ndoenda kubasa. Andisvika ndonovata kubasa. Ndozoya mangwana makuseni. Tingazoti zvedu mangwana masikati tamuka paya tokontinya zvedu nekutaura tichienda mberi tichitamba. Anditika mangwana. So guys, muve nenguva yakanaka neusiku hwakanaka. Anditika teka handigoni chengete ndozvinonesa nditozononga kubasa manje handigoni zvokubika kutaura chibika zvandizozvikwanise. Ndinoda kutombobasa. Saka ndoda kuconcentrate ipapo chinhu wandichitopedza. Saka guys, muve nezuva rakanaka. Mwari wakuite zvakanaka. Thank you for everything guys. Zvekwamajeremia zvaitika. Tozoonawo madzibaba vaya guys. Tozoonawo madzibaba vandifonera. Sorry, ndandatokangamwa. Madzibaba vandifonera. Hanzi izvo iko zvino izvi vakushandira musi weMonday vanhu vanouya paground. Then Tuesday hakuna anoenda paground. Vanenge vachishandira vepafoni. Anomaona. Vanenge vachishandira pafoni chete Tuesday yese. Wednesday vakushandira vanoenda paground.
vanoenda kupapa Wednesday. Then Thursday vanenge vachishandira vanhu vepafoni chete. Then weekend vanoshandirawo vanhu vanenge vari paground. Saka vanhu vari paground vanoenda paground Tuesday vanhu vemafoni musafone Tuesday neThursday. Don't call. Tuesday and Thursday do not call. Handika munozokola no, Tuesday and Thursday ndopa munofona. Monday and Wednesday vanoenda kushandigwa munoenda madays iwayo. Andiwana ndopa muri kuenda madays iwayo. Mupabatisise anditika mupabatisise, right? Saka vanogara kutafara. Saka guys tobatsana tika mara kuita zvakanaka. God bless you guys, take care.